Jason, I love you. I always forget to tell you that I love you so much, my brother. I appreciate you. How are you, Jason? How are you guys? Pane zvikuda kuitika panapa. Saka imimika mupaka makadaro. Pane zvikuda kuitika panapa. Kaitipaka. Mamukase guys, mamukase. Saka tasvika panapa. Pane zvikuda kuitika panapa. Saka mirai timirire munhu wedu. Mikaitimirire munhu wedu. Guys, ndoda kuti muone zvatinoitirana maZimbabwenzi muno munyika. Zvatinoitirana muno munyika maZimbabwenzi. Saka nyaya yemuchaiwa kana chi. Saka mbavha iri kusvika panapa manje taronga trip yedu. Muridzi wenyaya atouya akapaka kuseruko. Saka ini ndakapaka panapa. Ndopatomubatira panapa. Saka toda kuti timbotaura newe makombi kuti kana akada kuti rova vemakombi vapindire pane vemateksi vari papo. Saka ndakamirira mai avo vakangosvika izvozvi totoenda pamakombi apo tonodi tonotaura nyaya kumapurisa. Hello Lenny Ncube, how are you? I appreciate you too, my brother. Regaitimire takadaro. Garai pano chitemi. Garai pano gaitigare panapa. Takagara panapa pa fish and chips up patakamirira munhu up ndobatira pa fish and chips up ndobatira eka mbavha isi comment section. Mbavha iri kudrive haisi comment section. Mbavha iri kudrive ichiuya kuno haisi comment section. Anga drive achiona live. Gaiti iri kusvika pano. Tikere panapa. Master cause I know mfano wangu andotozviziva andomboudziwi. Ndakatomirira zvangu December isvike neyaso ku I'm parking opposite Likwa. Opposite Likwa. Opposite Likwa. Alright, just opposite Likwa kupi food. Oh. Inini ndinenge ndakaisa apa. Ndinenge ndakaisa foni yangu painenge iri pekuti plus zvokudhava chita zvoda munhu anenge ajera kuita izvozvo. Ndinenge ndakaisa foni yangu panenge ndakaisa pekuti handibate foni handidi ndogona kupota ndichidongorera makomenzi but handioni ese. Because foni yangu inenge iri pachistand. Sepairi papa hakuna makwangwa ukona kuti yakamira ega pairi. Yakatomira ega pairi so. Mira nditore mboma yangu guys. Mira nditore mboma yangu kuseruko. Mira nditore mboma kuita kuti kana torohwa. Mira nditore mboma. Mira nditore mboma kana ndorohwa. Napochaka mboma ndakaisepi. Unogona nguda kurohwa ka unokuzvidefenda kana urohwa. Kana wakaibata iyi. Kana wakabata iyi guys. Ona. Unongona kumira. Unongona kumira nemboma guys. Ndise patusa. Saka ndaita kuti guys, gara unoda kurohwa. Murubeka unokinditsiwa.
Munhurume mai unodhandaradziwa mai mwana. Unodhandaradziwa. Kume yacho kuti kai pakakulikwa shopu likwa. Oh afu. Yaona. Murai asada shika. But the problem and phone and so that one they cannot answer. Ndiri kukumbira uregerero panyaya mari ndakazongoti. Asivasei kuti ndimi. Exactly. Because ndikushandisa phone and ndivasara ndivaya vanozouya sana ngoti akatexa anything. Ari baki. Ari baki. Ndikamota kadiki. Mota kadiki. Mushinere munhu manga ndikamota kadiki. I mean, I think but hanga kufundira zvoti kaende kumbaregero akabanga auye pano. Saka pati ndikukumbira regero ndikukumbira musendero madetails andi vai mari yavo ndivasendere. Ndikati muri kupi? Chikanzi right now I'm out of Russian Bay. Tori somewhere kure. Saka wanyuma achauyi. Aiwa. Kuya anouya kuzi andisendera message pafoni andiva vachitishoni ndiri kuya kuti running late but atomumirira running late takagara pano. Running late takamirira pano ngauya atipe saka ngauya ape abhadhare mari iyoyo hanga ndinoda kuti akasvika ndotsinge mati yamusi munomuwani uye mugara apa kindai mugara apa ndiri mutaviga mota iri kuseri nai kunyuma muri kunyuma bana ndinoiti muri sei muri mega ndikatogona kurohwa ndikatogona kurohwa saka kana kumbomai kwatise tinodi topura munhu saka tobatsirana ndatombotasi saka kuti ndikuite madrivers andichakwanisi kuzi pamwe anda kuda kuzowana matangire enyaya yekuti azoti ai ndatoti ndichakupai mari saka haikuti approach vanhu aiwa ndatotoita tamanikwa pressure nokuti akagona kuti noise chitsotsi chaita but I don't think kuti munhu anombofitwa nenoise hai you never know mai mara kugadzirira saka you never know ndifonere anti toda kuvhunza anti ava kuti ambotexta anything right tinzoti vanoti kuzi iye hake munhu manga ndizoti apindwa nei zvake but asi munhu iyoyo kutoti angatinetsa zvekutodaro andi ukusendese SMS akuti ole oh asisend okay utsamela kokai kikupa umusendese SMS uri where are you utsamela kokai aska boswana okay aska boswana alright senda kasikhuwa sharp because mai ava ndakambovafonesa SIS MELLY ndichiti vaite unge muprisa saka anogona kuzonyuwa kuzi vakambofona nechitswana vachiti mufechelete akake what so anozonyuwa saka imboudza vanhu palive apa kuti vanhu munhu wakaita sei vanhu vazive zvatoitirana mazimbabwe muno. Alright, hi guys, how are you guys? Ndina SIS MELLY panapa ende mazimba mune utsotsi ende hazvina kutombonaka zvachose konei patazosvitsana izvezvi right now ndatozofonera SIS MELLY nenyaya yemukomana pane mukomana uyu tichazomuposta zvake tichamuposta kana asina kuunza mari chero akaunza mari tinomuposta kozi mari yacho ni shoma but ndangoti ndizviitire vamwe vanhu out there SIS MELLY vanozoidawo mari yavo saka it's not fair kuti vanhu vaitirwe izvozvo kozi anogona kuzozvikondinya achizviita futi so guys munhu uyu anoita zvekutengesa mbambaira muno muRustenburg and then takabva taita sei tabva tati ndiri kudawo mbambaira saka ini ndaitotenga mbambaira ndichitotenga mbambaira saka then pakazoitawo andi vangu yes kanirachi Rustenburg idiki zveshua saka ndabva ndaita sei ndabva ndatoti alright mira ndikuconnecte pane vamwe andi vangu vari kudombambaira vatodadze kutotengesa saka andi vangu bvavabvunza kuti mugomo imari abva ati 2 something akati 2 something vavatotumira mari yekuti vawane mugomo 2 yekutotengesa kuJoburg kwavanogara saka abva atoti ndada kusenda mbambera mari yakatosvika akatoiona akabva aenda kupepu but kupepu kwekwe vakabva vati zvone havasi kukwanisa kusenda food vanongokwanisa kusenda zvimwe zvinhu but not food saka ndobva ati vaanzitumira pakombi unogona ngokwidzawo pakombi dzinouya kuJoburg abva ati handikwanise ndiri munhu anogara ndiri busy handikwanisi kuti ndiendeko tikati alright it's fine but chingovapawo mari yavo andiyava chingovadzosera mari saka kubva ipapo aingotsika-tsika since last week asakwanisi kusenda mari back
saka exactly saka pesa apa akambotanga achidaira makuuza angu asati udaire ende andava munozwa SIS MELLY I ended up ndakuvasendera mari yangu inini ndakutonzwa tsitsi mari mwezuro ndakaona kuti mari yagarisa ngeni ngovasendera mari mva ndangovasendera mari yangu inini from my own account which is not fair. Saka ndakatozofunga kuti alright ande vangu ava it's fine ndavapa mari yavo what about vamwe vanhu kunze vanobigwa exactly ende zvinotorwadza ndezvekuti mazimba ava vanjodzi dzedu ndo vari kuzviita it's not fair guys siyai nyaya idzi siyai regai chitsotsi saka apa SIS MELLY vava nezijamu ndaritora sure kwachiona SIS MELLY vane zijamu ravainaro guys saka ndikuvhundukana saka ini ndatoenda ndapaka kuseriva ndaviga mota because anoiziya tinombosangana tichitengeserana mbambaira mushe saka ndabva ndati geti wande mumotikari maSIS MELLY saka achasvika mukomana uyu guys saka isusu hatisi kudaidi kumukuvadza kana kuti sei toda kungoti angodzosera mari tomuudza kuti usazviite futi unozokuvadzwa next time anowana vanhu vari rafu zveshuwa anokuvadzwa so guys please mufambire chinhu wani muSouth Africa itai zvamakavinga izvezvizvi andiva ndinoshanda navo bva vati nai ndosaka musingadiwe muno hama dzenyu vanhu ava vanokuitirai zvakadaro but vachitobvawo kuzimu zvinorwadza guys ende zvinonyadzisa kuti everywhere patinongofamba tinongochunzwa kuti mazimba imbavha zvinorwadza sei saka guys siyai please siyai saka takamumirira we are ready saka aiwa vanenge vachida kubatsirana pachedu zvenaipaasikana kune kuri kuti vanenge achityawo kuinda woga kunokonferenda woga kuti rega ndichakawo umwe tinde tiri vaviri vatatu nokuti zvakango it's a lesson ndipona madrivers kungo vaaprocha vaneti vanosvika vanobva vatanga kumurwisa saka ina handisi kuda hangu zvenoizi anokuwadza mwana wavaridzi ngaangu uya aise mari yake asiyane nazvo asvipe pasi imbwa inonge hanzi nevanhu hanzi ndakavharwa vanhu vari kuvharwa kunze uku SIS MELLY imi guys msada ukana mna nokuzira zvinhu zvakadai so unenge utori mbavha newe unenge utori mbavha because munhu ukana mna ninga chitenga migomo 2 yembambaira muno muSA guys zvinorati munhu yezvakatomuomera profit yemugomo yembambaira imari guys ngatiwe honest guys inini life yangu imari but andiava vanototambudzika SIS MELLY vanototambudzika nini ndakatozofila bed ndakutova mari yangu ndatoona kuti asviti anti vai andi okay sathatheli arini usendese SMS haisa sendese mari ke musendese message go go kai haisa bulule WhatsApp or maybe wa driver skawara maybe umoseleni I think umoseleni dankine sharp so guys move kusati munhu anenge mbambara ikunze anzi 200 anzi 250 mugomo and chiona munhu atenga mbambara 250 mugomo and atenga 2500 zvinoreva kuti mari yekwarika ndokutorarama kwake anditi ndokutorarama kwake kushambudzika munoziva dobeki kune fast life kusadaira mafoni kusadaira kana wanga achida kubhadhira mari iko kusadaira mafoni evanhu kana chikufonera nekupawo explanation but zvino zvamati imimi azenge akusenderai ega message kuti ndipewo namba dzaanti vaenda pamari yavo tongomupawo afona saka tochimupawo baby the benefit of the doubt kuti haisi mbavha pamwe anga akashandisa mari ishi handi akatengesa mambera dzikapera kuno kwangangamirira dzimwe but anotaura tochitoti haasi mbavha nokuti pamwe anenge adini anenge akadla mari akati ganimbokavha magepi zvinoitika mubusiness kuti izvozvo guys zvinoitika futi munhingikiri imomo zvinoitika anzi mboma noitika pamwe anga asi mbavha anoona madhairies musada kutaurisa munyaya iyi kana musiri musituation mazvirika hamutombozvinzwisisa zvachose ndona ri kubirwa kunzoko ende kubirwa kwati kuti hatisiri tikubirana pachedu mazikubirana pachedu ndozvinorwadza but mboma ninge wazomegadzira kuti kozi nini machana hatimuzivi anogona kuyairi zimunya mai mwana rogona kudzipa mutsiba mukashaya zvokuita mai mwana saka unotozongoruma munhu kana akudzima kana kutora mboma 500 pabusiness it's a lot even 50 rand ndeye munhu mari yako rigwadza kuwana mari haichaoneki just like that zvasiyana nekudhara paya mari rakunetsa kuwana munomu vanamutambura vazhinji venyu papapa kana maboyfriends enyu kumuti ndipowo airtime ye5 rand amuipuwe kozi mari iri kunetsa anobuda anenge achida kumupa but anobuda sachiwanepi iri kunetsa mari saka munhu kana wakuvhara 500 guys like seriously no it's not fair transparency
inodiwa pamwe hasi akembavha handimaona nokuti ndatozofarira pati yavati kwai afona iyo avafonera saka zvinodiwa kuti mari nezuro remember takambofonesa antivai tichiti mapurisa tichiti vanoti vakafonesa mapurisa ari kunyumwa kuti munhu anogona ari same thing oda kugadzirira kuti location kayafanana location kunofanana cause ini ndinogara kutown kunyumwa anganyumwa hanzi yei mwoyo wangu uri kurwadza kuti ndakaita kunge ndaita chitsotsi saka I really want to refund that money. So 500 rands kwete dollars Virginia 500 rands richori gold romwe munhu unozati 500 rand kunoku irent yeumwe munhu vari kuda kuti irent yeumwe munhu 500 rand yekunoku even kunoku nevanobhadhara rent ye 200 rand mumukuku wake andiwana itori rent yeumwe munhu iyoyo yemwedzi wese. It's not about money. Ndatoitira kuti asazovhara vamwe next time. Ndozvandatoitira. It's not about money. Inini ndakatoirefunda mari iyoyo and I can even move on. But ndiri kuitira vamwe kumberi uko. Business ari izvozvo guys. Unodonha nebusiness nekuda kwe 200 rand nokuisa business. Unovhara business nokuisa depending nekuti kuita business rakada sei. Kana uri unoita business diki. Hanimaona. Profit ye 100 rand yakawandisa kwauri. Ninge yakatowandisa zvokutodaro. Ewa tichatoita identity yake handika tichatoita identity yake kana akangosvika wakabudisa mari identity atichatoiti. Aiwa tatisiri kuziva kuti ndasatazivawo kuti vazombofonegwawo vatofona izvo zvai was parking izvezvi nditori papasingatozivio kuti vazofona mosati kunatengesa mazai guys. Kune vanhu vanofamba achitengesa mazai anenge ari kreti zai rakabhoiliswa rera achitengesa 2 rand handi ndo panitori noupenyu hwake ipapapo animaona 2 rand chero zai famba akatengesa kreti yemazai ukusozvibvunza kuti saka kreti yemazai ine mari inenge ine mazai 24 2 by 24 48 ndo inenge iri profit zvarosa achitengesa akabata kreti yemazai irobiya vanoita kunge vasingazivi vanhu vanouya vachikumbira help SIS MELLY vai vanhu vanenge vachida start vamwe vanenge vachigara zvakagara zvakanaka saka vanenge vasingazivi kana hapana munhu anobva kuzima asingazivi nhamo apa vanhu vangavarege kudaro. Aiwa so zvaafona inde ndozogadzikana mwoyo wangu paatofona ndozogadzikana mwoyo wangu anati saka pamwe munhu uyu asimbavha anga akashandisa mari ishi achiti achaikavha achiti ndichaikavha saka imimi manje nepangaitawo mistake ri akataura nendozi mbavha chaichai aizokufonei ndakabhadhara mariya mbavha chai aizodaro saka asimbavha ake asi kuti ngachiuya atsanangura kuti nemhaka yazononokawo kuti azotaurawo nemi zvokuti mari chichichi. Pane cousin yangu ari ku UK ari kuti ndikukuona odho apo muri pa live. Kanzi maisiro refiwo namadhawo zifu yakudhura. Kudai tapuwa mari tikangopuwa mari ndinovapawo hafu SIS MELLY. Ndakaireplace one mari yacho ndikutaura ndakairefunda one. I think auntie. Okay. Auntie. Yes. Arwafika. Okay. Kusiyami. Rimuyemeze riteni. Anza kushika izvo. Dangine awusilizwa. Anzinodere. Aziyaza mbava kaibata. Hatisi kumukuwadza hedu zvekutodaro. Hatisi kuzomukwadza zvedu. Asi yakatakura masaga inei. Ayo hana baki. Muchitani mutkari zvine. Kwakutengesa nei? Kadiki ka private. Asi uyu. Asi katika kwenda kudaenda kala but kadiki so. I'm not sure uti. Ayo, I mean kala. I'm not sure I don't see it. But ani kadiki gasika mwiga. Yeah. SIS MELLY mari inokwanisa kushanda. Ishokwadi inorwadza mari guys. Kandiye yakalive but mabhatani munota madawo makamera kudai. Ndatozviwanira pa munhu wese ane live anoda kubata foni kutarisa pachiona live macomments akabata kudai munota madawo mabhatani kudai so vanhu malive munota madawo kudai aita kutarisa kudai makamera ipapo. Aiwa ndiri kufara nhasi ndatoona SIS MELLY munoziya
Ndoza ndatofara. Ndinogara kupi mtown? Mtown. Okay. Aiwa ndatofara shame guys. Shemari izvo zvimwe. And like I said, it's not about money. Mari hainotombowanda zvachose. Haina. Ese kumabasa ini. Right, smell ndongogara ndiri paroad. Wongasenderera. Wonda wachiti udaro unotora vana kunivona. Saka ndinokuita vese. Vane vakaungana here. Vane ngara vane munhu wani. Ende kuswimming kwacho. But mudhuse zvamuprotect pakiside. Vane munhu wani. Hana munhu. Ko zvino kana uchiwanisa kuswimming kumba kwako hakuna swimming. Ma lessons ka. Vanoitira kupi? Kumba iriko swimming. Kune zvese but kuma lessons ekuti saka kwavanoita vanoita swimming. Vanotanga ma lessons vari vana vadiki ka vana varungu. Muziya. Tumwe twacho tuma 4 years but. Saka nokuchikuteerera nevana vako iva. Ndinotora chingi. Asi kuti vazakanaka sa udza vamwe kosi yako vaitewo izvo zvezvo. Udza vamwe kosi yavakaita. Ndozvamunoita. Zvamunoita. Munoita basa kuenda unongodira nevana. Alright. Auntie. Asofika. Ari uten. Mubelele kuri we are waiting more fish and chips. More parking lot. Saka kufona mibari samwe vana pasine. Hapana kana space. Kana mota, hapana muzika mota. Kudachinja mota. Kana. Mungausora kamunhu musi kwanzi munhu ana mota okushamisa itosvika itopaka Range Rover rake pasaida. Mukatoshamisika mukatoperegwa. Saka izvi sisimeli unenge uchingoita zvevana like unongovatora makuseni ndovainisa kuchikoro. Vane vakasiyana. Saka muzotsvaira mudzimba here. Aiwa, pandiya ava ndovekutsvaira. Iwe unongomirira zvevana kuti vadya vari kugwara here variraiti vaenda kuchikoro vadzoka chivadhiraivha chivainisa vakati kumo woenda navo chidini. Ndima tichiona mune vane varungu mo. Vakadze varungu. Vakadze varungu zvaindofunga vanenge vane vana vatema havo vachava mo. Ya, tichingoita zvese ya. Ndizvo. Sasa zviri nani vanhu ngavaite kosi. Zvino kana waita kosi iko osaka kana vanenge vachitoda munhu vanhu kikiri varungu ava vanototaura kuti tinoda munhu anodai kana kutsvaga basa. Kana kuti vanenge vachingoti unongoti ndoda ndogona zvevana. Vanoda certificate. Vanoda certificate nema references kwavamboshanda kuti vana vakura sei. Kosi vana vangokupeka murungu angokupa mwana wake nemota ndiyake kuti. Anopa nemota yake. Mugeri asina. VW randofamba naro sisimeli. Unonye kombi. Zikombi. Unochi vakawanda vanozara kombi. Vanhu isandonditarisa zviro. Maya vafa. Ni mari. Adari zichanga. Vane mari izvo. Changa tichitofamba kudai vanhu vanonditarisa kudai. Chakurakidza. Ndaida kuti nokurakidza mucomplex machoni ndaizopinda nemi. Unogara neni. Mugara neni. Ikombi siri pakwei. Ikonzi sikungasakeri pamusoro apa. Right. But indowani manje. Vanhu vacho vangani. Ndaka dzimba dzacho. Ndinochosentoni. Vanocho vangani? Vatatu. Andi? Hasofitla. Ari ukai kanti? Wafuna phela ukuthi ukulifuka ikare mo fish and chips but haba. Akithi uruwenza kwaita hala. Or maybe why eating? Yeah, we see him. Maybe unakhala something is going on. Mubulele kuri just tell him kuri you are inside the fish and chips. Wauta? Auntie? Okay. Just say you are inside fish and chips. Ngaro munhu Mrs. May. Kana asiri tosana kuwandira. Kana ari kufona achitoti. Kana asiri tosari kuwandira isaka. Ndizvo zvinonetsa. Tinoenda to mandika to mureverera kuti ani wakanga ahla mari wazo. What's Mike's kitchen and ndamuza ndiyo iyi. Sure, vanhu in Mike's ni wani munhu. Ni wani munhu. Sure, wanda zve une ucha wande. Ndisikumbona sign yake hapo. Andi? Inside inside. Exactly. Okay. So SIS MELLY. Hasi uya rusiri kumoda. Upi? Ndiye auya guys. Twitter Mira, nibo para mota. Auya guys. Yeah. Takuchinda mali. Ande. Tashika.
Hello, brother. But vanja dzimakatsanganisawo communication kana makamashandisa mari muno communicate kuti Maria ya ndakazoshandisa asi ndawana imwe ndova replacer manje mofonerwa mobata mafoni amuchabati mafoni proof ona proof inde padeta ora now andisikuda kunyeka ingandatokufonera at the same time mina ndikuze proof andakuiseva number dzavo but kwemi chingowapa izve mari yacho apa chingowapa imari saka ndikupinda kuisendere kana manga muchikwereta munhu asi hanzati zvamozati chindo pamakaona kuti matadza kutumira mambara ndizvo maifanwa kuti mutaure ko mbambara zo dziripi chingombaika mbambara dzacho mupeika mbambaira tora mbambaira sha havana mari avachitora mbambaira mari yavo ndovapa madha rikandispina inga madha ndataura nemi ndamuchida andida kukupai proof ko mari chinowa pari ina dzadzi ndakuti ndisendere chi pandataura nemismira ndikurakidze nachitofamba madha mira ndikurakidze proof yokuti imimi zvimwe zvacho mungangofunga kuti mundiblame amai vakandichinjira kakawanda enda unoisa mari kwakati mira ndikutsvage namba yavo verengama from the beginning ine voice calls tangira pekutanga handidi kuti zvive zvinonetsa. Here is the proof of payment. But havasi totsawo vakatota vaida kukutumira mari wakati ukaramba uchichinja kuti mari pakati apa audio yavo irapo audio yako ndi audio yani pane audio iripo apa amene zvavaita vachinja apa uya akatoti andandatoiwa ndibosofunga ndiri tsotsi saka manje ndoisa mari papi ndokumirira ndozonzwa nemi kuti ndoita sei iripo audio apa handitanda kuzvidzimere kuti because aiwa havasi tsotsi chido changu chokuti nhandine zvikore zvakawanda kutaura imi mamunotombonuka vandozofandaikufonera ngiti mari maitii amuna kutomboexplaina kuti pane zviri kuitika saizvozvo ndingabva ndakubudira zvisi zvaupenyu hwangu here tangosangana pandakakusaini panyaya yemari ndaikudza enyari makati ndichazovapa dasiti mukazopesera musadairi mande kumbambaira tiona zvoti mbambaira ziri kupi kumbambaira tichitaura nyaya yekuti mari yedu tikuiwana rini titenda kumbambaira isu imadzazi munogarepi chipai zvekubata kuti ati ndindosolva ishu ndindoisolva mandifarira iri kupi mota yacho ndo ari kutofunga ndikuavhara vakandikonekta nemunhu musatombotaura inizvo zvekuti the last time I communicated with you ndaitikufonera musingadairi makozi munhu asadairi makozi zvinorevei papo ndo paneiponetsawo pakusadaira makozi ndo paneiponetsawo kupaka kure mamuchiwandeiko hanzvadzi wambazivi papawo pakawo kureni honde okay alright VW handibazive saka ndangobva nekusaidi kutsvaga location pako saka toiona rini mari aiwa vauya vachiya kuzotenga vachifunga kuti munhu ada kutenga mbambaira tati tinoda kutenga mbambaira handitika ndosaka vauya vanga vasingazivi kuti ndiye uya munhu iripiko mota vanga vasingazivi kuti ndiye munhu akashandisa munhu kuti ati ndikuda mbambaira dziripiko mbambaira dzacho imomo mota ndiyo iyi mbambaira dzakawanda but amaya ndo akapera chidwa mautaura kuti mbambaira ndikumakangira umba kwavo vondichijira futi ipetro inenge chirohwa kai mbambaira idzi andimbokuratidzakumushafiwa chaidzi nemaavhokatokana muchingilema muri kudeve ndakatenga mabhekisi mangani no sita mari kwambambaira vandisikotaura imimi kuna amai ipari mbambaira dzisazoita 40 plastic alright maavo todake iwe akuna ndinyengera tenga mbambaira zinova zingadaki ndoda mari yangu zingadaki indoda kutosapota ini guys vari kuchema mari yeamai ndoda kutengasha no
kutenga ndokutenga ndokupewa dzokumboti munodi edziwe nokutenga ngavatotenga vura masiri ndopane maavho tarisa maavho maavho ndo andotota vane maavho wena akanaka akato asi maavho asati imari akaimari kwamaavho imari maavho ndoita 10 rand each hai 10 rand avho radio asiri right avho katombotera zvangu maavho hautano vana kenza vanotisa apa ini so ndikawana zvangu for right 40 rand mabaira 40 rand maavho kwaitorai namba dzabhuti mambara ndativatengesa bhuti mambara dzakutodiwavatengesa ndakutengeserai mambara dzenyanza dzimusiye ndinyore namba dzakudipeini kirikiri ndipei namba dzenyanza ndikupinire mirai batai makada 073 529 25 Steven orongweti mbambaira unisakanga mbambaira dzimbe nangachita 30 vane mbambaira nzimbe zvese guys nemadumbe inamba ndanyora amadumbe ina ndina nimahwisisi madumbe ina nimahwisisi right anoda vanhu kwamutare kuzvenda right tata boosting business me I am very fair. I support both parties anditika saka guys takuita panapa ndaisa nhamba iyo anditika torai mbambaira nhamba idzo mutenge vane mbambaira vane maavocado vane nzimbe ranga riri dhei ravo rebreakthrough hanzvadzi nhasi ranga riri dhei ravo rekuti breakthrough rekuti vawane makastoma handimaona ranga riri dhei ravo remakastoma kuti vawane makastoma handitika saka zvabva zvaita toronga kuti vavo ava muningi wangu awane mari yake toda kuita sei iyo vachitengesawo mbambaira mukatengawo mbambaira handiti ava vanowana mari yavo anditika saka right ndofunga foni yenyu ichabhasa zvokubhasa cheko chaiko because vanhu vakutoda ndapinda nhamba hanzi vanodhirivhaira jobek vanofanirwa because nhamba ine gp kana ona kana ukatengawo dzakawanda imi mukaita dhiri rekuti mukutenga dzakawanda anditika I think munogona kutaurira papetrol movadirirawo yekuuya iyo vodirawo yekudzoka hani maona kufamba mukatenga dzavakauya dzakawanda mukatenga chimota dzodzinenge dzakazara motaurirana modira mota yekuenda iwo dirawo fiyo yekudzoka fair deal hani maona saka dzangu nedzipi watora dzipi ndangoti ndibvisire fava makutotengawo ndimi unipewo shamwari nguva dzangu mambaira ndikusa mambaira adzangofana nasi idzi atoka kudamu kamu ndedzangu idzi dzabudawo zonaka dzabudepi dzabudawo imwe iyo yadonha pasara right ndatora nemaavocado yangu saka yangu 8 rand ndatora nemaavocado ayo 2 arapa saka iwe wati mari yako i60 rand 600 rand yamai vaya imari 520 yamai vaya but ndakatora 20 rand ainobuda ndakatora 500 basaka 500 rand right saka indatora zvinhu zve 8 rand handika inini hanzvadza muchina chikwere cha 500 chouyuzvu aiwa mbambara 40 rand indatora maavocado 4 40 rand plus 40 rand yembambaira saka 80 rand kuna bhudhava handiti ndaida kuti kwane 100 rand kuti ndopa iwe 100 rand bhudhava vachakwereti 500 vochikwereta 400 urikuisisa vanovhumira nazvo handizvera hanzvadzi kuti ndikuti handii ndakutenga kwamuri ndatenga kwamuri handi mari yacho ndinayo ndochipa uyu muchiona yoita 4 uchosara 400 ndoda kupai muse muchiona kuti ati mangwana kuti makapuwa 1 namai vava 100 rand yavakatenga mbambaira manje ndatora zvinhu zve 8 ndashaya chimwe che 20 rand ndotora chi ndichindisai plastic maovacado chindipai chindisirai maavocado handina pekuisa plus vati vanosiya license vati vanomubatisa license yavo so that anozotora license nokuti haungafambi usina license haufambi usina license nani ipapa panachiuya neasiriasi imhosva iyo etichindititori nemhosva urei license aiwa unopinda nechiva papassport chiva papassport babati ichiva papassport
Sachi plus ichitora zvitinde kumota ndokupa mari yenyu. Matora mapo 4 aya rapa. 4. Saka apa maita mukurumbira sisi mele munomaziya here. Andiwaziye. Matoita mukurumbira. Ndasova issue. Ndafara kuti masova issue amuna kutsamwa kuti vaya kani. Mandigira munhu ndiani chaiwo mine chibata chimambera dzangu idzi. Moda kama mjeno? It's fine. Ande makabata maavo. Ande. Guys, tengai mbambera za Steven guys. Tengai mbambera za Steven. Tengai mbambera za Steven guys. Tengai mbambera. Aiwa kuita fee ingori fee duro kuti andikana chingobhadhara ngopiwa beki. Miluka akabhadhara ngopiwa beki. Ingori fee duty zvinhu zvite fee. Cause mujoni muno guys anything is possible. Nenwa nangu ndosaka ndandaramba mari paya. Nasina ndobata pakuye kana offer ega. Aiwa license asara nayo vampa passport. Mapassport ndotenga aka expire hawo kudhara. Kwa mari yake uyewana sei? Na Sylvia mind. Mari yake anozoiwanawo sei? Ngative fair apa. And I'm trying by all means to be fair. Akaziva kuti license yangu ina mai vaya vari kuda mari yavo anodzoka nayo ovapa opuwa license yake. Yake. Iyo passport yake. Ndibhadhara zvangu ndazvitengera mamera dzangu imavha angu semunhu afamba wachiya kuno kushuwa asi tsotsi aiwa asi tsotsi vanhu vakutofona madhairis thank you vari kufona thank you vari kutofona thank you vari kutenga mamera thank you very much oi wait saka shamwari passport yemunhu ikabiwa shamwari une mhosva umeke sure kuti passport wakaichengeta kozi ikabiwa unopinda pachaiti tagayo basi mazimba msharemo 80 rand hanzi ndikudawo mbambera uri kupi tinzoiwa namba dzaindepedza ndapinda futa umana namba ndaisa ningirikiri ndaisa mcomment section but Steven anogara pasi muri right guys muri right papoti passport ne 400 azviiti muri right kaindi change mirai ndi switch azviiti muri right papo una ndisi kumona sati tsotsini mukomana uyu ndoya ndafambisigwa hangu rutendo azviiti zveshuwaiwa azviiti guys hapana ndamubhadharirawo iri 500 rand yacho mubhadharirei ka 500 aiwa kuvesesa harisi munhu atozama kuhasila munhu ari kuhasila mirai hanzvadzi ndikuti ndo zvandikufunga ngakupei passport just be honest hanzvadzi yangu because ndiri kutotyirawo futi kusati wekaka irasaka ichata nyaya hombe manje muchadzoka kwandiri moti amai vaiva yamauya idza ipapo musauyu ake uyu ari kuti zhezheudza ari kuzvezvedza kuti dzevarungwidzi zhezheudza onaka chimwe chanda ndichifunga munin'ina wangu chimwe ndichifunga bombamba zibe yangu munin'ina amudzosere passport amudzosere mupe passport yake Steve usazomunyadzise tora namba yangu ndisire message ndasova nyaya ndokutsvagira manje ndokutsvagira makasoma tora namba yangu chausazonyadzisa chandizonoitwa nemukadzi aiwa ipapo kana zikapera kandogona 064 usamunyadzise 895 4837 ibhazi ndokuzokusevha andina utofona ndeveidairako dera ndevedu derako utenge mambaisialright muri kudzida muri kupi mbabaya waterproof you send a location
Apa rubachiza kwaite vana muri kwenda kwaite. Panofarira kwaite. Location ya WhatsApp. Okay. Ide yangu kana ndindeka. Mati? Mina ndikuite hai handitidze ndiri pa WhatsApp. Timbotishandisa Snapchat. Yes. Mina ndikuite hai izvozvo. I think ndemumwe ari kupinza masenda. Yadzo haiwa muchaona vakaona chakufanira passport yadzoka passport amupa ndokudira rimoteerera madiaries vaningina vangu munoteerera amupa saka nini muri papi tawaitwa orange muri kupi muye mafunction eMrasenbank ndane nhamba dzako iko zvinoshatseka Joburg saka vase vanokubata vachikupa ndionongochilipa feedback ini ndavagarawo pamba vakupe mari yako sorry ndiri Rustenburg handisi kuJoburg aiwa vanzweka kuti kana vanenge vanoda tenga dzakawanda sei kana vachida tenga dzakawanda kamoita dhiri pamapetrol apo alright mamita dzakawanda sei anopinda yamateksi aripo kureki anotumira netaxi kuti pesa mataxi bye no achitaura nehama yenyu ndimuendesere iye ndianokutumidzirai wacho amuri kuti ari muRustenburg nematogona ndiri padhuze netown gare matomubata manje aenda ndiri muRustenburg manzi mari iyi mirai imi mozotaura chiitai kuti ndikuitirai hai ndokuitirai hai kuWhatsApp tinyatsokomunicata ndiri pane matraffic op sharp pane munhu achada kubhadharirai pavanhu pati family yangu iyi sori hanzvadzi apapa hamuzivi maybe kuti zvinenge zvichiitika apa tirege tichingoita sofi tose okay alright tine vanhu 1300 vakatitarisa pane munhu achada kubhadharirai 500 no that's good handitika saka kana achingango nini hadzadzi yangu naSteven kana achinge vadzadzi vangu mari yangounzwa iyi handina kuta nhamba dzangu akakubhadharirai indokudza chiga kupa mukadzi uyu mari yayo yauya tochingompa mari yacho no that's good saka munogona kutenda yenyu munhu okay thank you so much thank you customer idaire customer makastoma hanzvadzi zvakutofaya so zvakutofaya mandipinzeri dzakawanda sei dzakawanda kwakabva sekumba kumba but nechitoitawo communication nevanhu nemagonyeti nechichichi ndo nhamba yangu kosi dzikatopera nechitodawo dzimwe ndototengawo indogara ngu muno mukashanimasova ishu nekubva maita kuti zvinake handitika mwari inenge riziva rako reBreakthrough vanozviita nenzira dzakasiyana-siyana ivo vatachifunga tiri kubata mbavha tatati nhasi tiri kuda kubata mbavha ye ona mboma yako ita takugadzirira hanzvadzi satakugadzirira mboma yako iyi hanzvadzi tikati nhasi wochirahwa nemboma ona mboma yako yanga takugadzirirai tikati kauya kada uchirova nhasi toda kumurova nemboma iyo yaidata zvenoizi katasingazizvoti munhu chakamira sei ndione mwoyo wangu wabva ngoti asimbavha hakuna zvinhu zvakadaro mwoyo wangu waramba ndikati asimbavha pane yanga chiringa but handokwanisa kuiningirika dotongoti dzipere ainokutoti ndakanotora Milly, thank you very much. Now guys, tengaiwo kambambara dzanzvadzi yangu asikana, tengaiwo mbambara dzaSteven madiaries. Kana muri kuJoburg onai zvamunoita, batanidzai mutenge dzakati wandei, and you can also buy for resale kuti mutengesewo koko. Saka imi mukaita zvakanaka dzikawanda, handiti mbambaira idzi anoita plan dzoya dzakawanda, moshare transport, petrol yake kuuya, iyo so petrol yekudzoka. That's good. Mwenda nembambaira. Yes. Hanzi nemumwe SIS MELLY. SIS MELLY mbambara dzifitira ndokutumira iri airtime izvozvi. Muri kuWaterkloof Hills futi. Oh, thank you customer. Thank you customer. Waterkloof. Ndisa location. Ndisira location. Ndika hai kuWhatsApp nduye. Ndiri pa my kitchen ezvinezvi. Nhasi izvozvi dzirimo, I think ndine 17 mapackets angachi presentwa mamuchiona. Ndine 17, 40 rand each. Okay, sharp. Ushandisa airtime here? No. Pane munhu wangu apati ngakupe mbambara ndimisire airtime yacho izvozvi 50 rand kana chida. Hello. But like ari kuda mari guys, ari kuda mari ngatisiye zvembambaira, ari kutsvaga mari ngatiche zvemari. Ari kutsvaga mari ngatiche zvemari. Phone haichamiri kuringa guys, phone yako ngobhasa. Rustenburg, alright, sharp. No. Okay, update makuseni musati mauya then ndobva ndazoti pandopinda mutauni endine order iyi. Past 9:10, alright, but ndi update zvako zvanaka. Pane munhu asenda musikana ati ari kubhadhara 500, hanzi ndichatumira 2000. Okay. Ndopa uye 500, hanzi ndikupe 1000 ubooste 1.5 ubooste business rako. Thank you so much. Saka unogona kutenda weka.
Thank you so much. Ndinotenda hangu sisi nezvamuri kutaura ndikutoshauta kuti ndofambisa sebusiness rangu rifambe. Apa perere pane izvozvo, pane nzimbe, pane madhumbe, pane maavocado. I think tore avocado muvarakidzi. Konzimbe yangu atipa mota waiseta na untipa kumberi, cheka kumberi, cheka kumberi. Avocado masiwombe. Avocado aripo. Salad, jema avocado salad. Thank you so much. Thank you so much. Aiwa wasimbava tawochinja wasimbava tawochinja tazochinja wasimbava tatotidochinja caption wasimbava tinoti Mwari vanosimudza marombe kubva kuguruva ndo yakipita datoisa inonzi from grass to grace ndo yatada kutoisa from grass to grace ndo yatada kutoisa inhingikiriyo if 40 rand plastic ziri kufaiva dhari dzimuri kufaisa business. Yes. Palm Ridge ndiri allocation yandakaisa ndokwanisa kudelivera muRustenburg town CBD nemu-east neku-Kelwood Park nemuKlabani nemuNorrit. Muklabani West. Muklabani West ndiyosvika. Alberton handizi. Alberton kuJoburg ngavaungani. Oh Joburg. Alberton kuJoburg ngavaungani. Okay, ndiri muRustenburg. Okay, all right. No, it's okay. All right. Okay, all right. Thank you. I've been married, but pane separation. Mukadzi ari kumusha. Mukadzi mukaseparata. Nokuti ndanetswa nevasikana vari apa kuti hanzi vakaroora here. Vakaroora here. Mukadzi atakaseparata ari kumusha. Kwai takaseparata nemudzimai akasara kumusha ari kumusha vakaseparata. Fana chimuda unondibatoisa CV tombo takataona kuti zvakutaura ishuwa here. Checks out here kuti vakaramba nazvo shuwa tombo tandira check out. Unogona kuitira visa vakauya kuti diaspora kushando ikoko vanouya. True. Thank you. Saka judge ndakuinda. It was nice knowing you. Totasangana apa so ndakuseva. Ndakupai maseva ka. Yangu ndakupai chiseva mubva mandisira message ku WhatsApp. My last dialed is. Amuna kuita line. Ndakuidial. Ichi 064 895 yeah 48 37 SIS MELLY. Charisa kuti ningenyasara here ninginzimbe. Hawanengaenda nadzo ndamana kubata. Futi pana. Message yangu change. Mama tichi pana ndaenda kushop. Ndatipuwa umomo. Uyati haana ati anza. Ata change. All right, no problem kana sina change. Oh. Ina tora 20 kana. Not SIS MELLY. SIS MELLY. MELLY. Okay. Saka mondisira message kuti nini ndive une number dzenyu uye munhu akatumira mari yenyu ndobva ndotongokupai pa live achiona saizvozvo. Anditi saka ndokuisira iso. Saka tokosangana pano futi kana mari yauya. Ngozi ndogara muno mukashana apa sera. Saka what time did kana yauya kana mari yacho yauya handiti ari kutumira kubva ku UK. Okay. Kana yauya ndokukudza iteshera pa WhatsApp. No problem. I'll say hi to you now. Kuti mungotore communication yangu. All right. Let me see my doubt. SIS MELLY. Yeah, okay. Ngoseja yapa SIS MELLY. Okay, yeah, time. Okay. Yeah, but okay. Chiva message. Ina pana kwanchaita ndini Steven. Okay, like this. Mwari anosimudza. True. Matosimuka so. True. Because of me mune that power. Kandisiri ini ndimwari vangoshandisa inini ndangoshandiswa kuti ndisangane nemi kuti munhu yakuropafadzei. Ina was just a vessel. Thank you so much. Tatuya takatogadzira chiti ndasicheta honto. Anoona. But aiwa zvakanaka ndaiona ndokuresponda. Saka ini chambotongomira kana makwanisa. Kwamamira kwacha kusiripo pachidemamirira pana pamuchivura kana mune mangoita communication ndinadzo ndidzodzi. Imichimira apa muvhura bhutai bhezi vanhu vanotenga machips avo area yedu yose kachiwa simba kubika tongotenga machips papa. Alright, thank you so much. Alright, hanzvadzi. Alright. Haiya, Mwari munoona zvinoita Mwari so guys. Munoona zvinoita Mwari. Ini Mwari anondishamisa ini. Mwari anondidukupisa, Mwari anondishamisa. Truly speaking, Mwari, God always humbles me and always surprises me. Tabva tichiti mbavha dotochinja caption guys. Tabva chiti takabata mbavha. Admin team andiselina. Admin team ndombura muri chinjiro caption pamusoro apa. Ndichinjiro caption mungotira kuti ndimwari vanosimudza vakazvidzika.
isai caption nekuti Mwari ndimwari vanosimudza vakazvidzika. Tatisingazivi muna mashandira Mwari guys, we did not know kuti ndochaitika. Tatoyekiti kwaita bavha but vakatora mari vakuramba bhadhara mukadzi mari yavo, mari yake tikubatsira uyu musikana mudhayara nditi ndasingamuziviwo first time kumuona nhasi anditi ndasingamuziviwo angondifonera simeni anobondifonera nezitoro ndikamboti nhasi hazviiti chichichi ndinoda kuenda nhasi ndazouya hamunoona. Asi Mwari vangu vachimbondiuza, he was just using me as a vessel. Anditi Milly antika zvanga zvakagara zviri muplan yekuti there is a certain lady ari kure achada kublessa hanzvadzi iyi. What is happening in his life right now mukati menjadzi atizivi hanomona, but you can see wakamutarisa guys kuti arisi tsotsi ende munhu atozama kungwavha nekuti zvinhu zvake zviiti handiti. So inini ndikanzi toshandisa ani kuti asvitsane aconnecte hanzvadzi iyi naMilly pakashandiswa inini inda ndichimbori vessel. Tauya takajona paakamedzwa nehova achinzi enda kuNinevha unoparidza akati handindi kuNinevha ini, akatiza akakwira chikepe akaenda kuTashishi. Asvika kuTashishi asi hove ari mukati mechikepe chekuenda kunhingikiri chakudubuka akamedzwa nehove akanorutsigwa back kwaanga achitiza achitaura asida kuenda ndiko akanorutsigwa. Hani mazvona ndo zvaitika apa. Indatoya ngati munhu yaya hondo nasi munhu mukuti machiti toda kudza taxi driver hamuita kuzo hamuna zvazongoitika pa tazongoignore hapana munhu azombofunga mweya dzekuenda kuna taxi driver dziya kunotaura tutosegera kuti pachiti nhasi yaine mboma takadai powanike munhu achiuya mai mwana zvinhu zvatochinja. Unoona zvinhu zvatochinja, uyu munhu atowe munhu akutodi atotsvaga kurarama handika pabva paitawo saving angel yabva yangopinda kuti I want to bless him handitika mari yabva yatobuda hapasina mari chabhadharwa. Anomaona hapasina mari chabhadharwa, abhadharwa mari yake apiwa 1.5 pamusoro yekuti atenge akwanise kustoka mbambaira dzake awedzere staff. Anomaona kana nguva yaMwari yakwana ndo zvinoita Mwari. Kana nguva yaMwari yakwana vanokushandisa handimaona, kana nguva Mwari yakwana vanokushandisa. Iyewo zvakare munin'ina wedu she was also used handitika achandiswa Mwari futi musamunyanya kumutuka guys, because kana uchinamata you will understand this but kana usinganyanyi kuziva you won't understand this. Iye munin'ina wedu uyu atoshandiswa zvakare naMwari kuti iwe ndochaenda uchinoclaima mari yamayava handiona iwe wakabhadharadza uchitoda mari yako kuti ndikusvitse pana sisimela kugosvitsa pane munhu uyu. Saka tese it was pakuri kushandiswa tatichingoteedzera zvandogara kuziva kuti guys upenyu hwedu hwakarongwa kudhara idhayari rakanyorwa kudhara isusu chedu kungomuka vakusendi chiacta drama rakanyorwa kudhara zvataita apa isengeri acting ingori acting yatanga tichiita but drama chedu charakanyorwa kumusoro kudenga tanga takungo act up ndochokwadi ichiripo. Saka musanyanya kumutukawo futi guys because kune vanyatsozvinzwisisa inini naiye tanga titoriwo stepping stone rekuti asangane nani naMilly. Anomaona takatoriwo stepping stone rekuti asangane naMilly. Saka musamubhasha guys, itotendai kuti it has worked out for the good kukavadatya kuriyambutsa. Anomaona it has worked out for the good. Via zvandogara ndishaura zvazvo kuti guys ndo mazuva ati kurarama nayo aka hauzivi muna nokusimudza handika use your time and the social media wisely. Mazviona ka this is a perfect example. Use your social media wisely. Unoishandisa zvakanaka handika inokudzokerawo zvakanaka. Munoziva guys pane pasipezuva panapa chatinoita chese, do you know kuti God is watching everything that we do guys? God is watching. Sometimes Mwari vanondirambidza kuenda kune dzimwe nzvimbo handi kana kuenda kusangana nevamwe vanhu ndopera simba kana kuti iwewe kuti uende kusangana kune dzimwe nzvimbo because Mwari vanenge vanzwa conversations usina kunzwa iwewe because hakwanise kunzwa everything. God hears and listens to everything. Mwari vokustopa kana tuchida kuenda wapinda motikari mota yova yaramba kustart Mwari vanenge vachikuvharidzira because Mwari God hears what we don't hear sometimes from our friends, from other people. Anditi saka let's not fight this God kana zvichinge zvatanga kuti zvakuitika saizvozvo. Anoona melody wakutokanganisa pamwe newo uchanogona kutonywa blessing yako ndoda kumuromo wako kutoita melody munin'ina wangu usatuke uchidaro zvandiri kutaura wani vanin'ina vana vangu nevanin'ina wangu nchikudzai my kids I am telling you one pano makateerera kuti hatidi kuti mutuke. Ndoda kuzama kuti senyaya yekutuka vanhu handiti nyaya yekutuka vanhu sometimes muromo yenyu inogona kuvharirai zvinhu zvakawanda. Muromo cheche unokublokera zvinhu zvakawanda handi tinotaura zvatinofunga kasi tisingatuki mashoko ari hashi andimazviona. You are my kids sometimes, especially zvona zvidiki zvakazara mucomment section. Ndine madzikoma angu ari pano but pane vana vangu vari mucomment section masira madiki handitika musatuke handiti nokuti atoshandiswa zvana it worked out for the good pakupedzisira handiti it worked out for the good pakupedzisira andimazviona. So those who can buy mbambaira chisupport hanzvadzi let's buy mbambaira chisupport handiti zvaguma magumo acho zvandakudzai kuti guys magumo ndo akakosha zvokutanga kuti anzi watanga uchiita zvina basa
Anditika magumo ako ndo akakosha. Hanzila maijisa ko yangu 500 rands muri kuirambirei. Handisina kuiona ini my joy anakuiona sorry. Ndusina comment ya pinwa iko zvina pa sorry andakuzviona joy. Sorry. You know what you can do? It seems as if vanhu vakabatwa nemweya panapa waMwari. The Holy Spirit and the Spirit of God is here today. Right? Joy ma Aisha arikuti arikuda kutumira 500 rand. Right? This is what we are going to do, Joy. You send your 100 rand and your 500 rand and tinongoipa hanzvadzava. Handika tinongoipa all right Lucinda, I'll check it. Tinongoipa hanzvadzava shakari. Handika kana kuti we can also handika bless other people varipa kunguva yakaoma and vari comment section by buying magetsi for them. And it has been in my heart for the past day kuti ndodambotengera vanhu vari pana pamadiaries vari kunzvimbo dzakasiyana-siyana mimukuku vari kustruggle magetsi. So it's up to you, Joy. If you say ngaende kuna hanzvadzi inenge ya 2000 toisa kuna hanzvadzi vava, you can as well. Handika kuti munhu ngauye nebhoxi rake handika otengerwa ari magetsi even akwana 800 rand that day handika munhu anokwanisa kubika. So it's up to you. And ndizvo ndiri kutaura dimming zviri kwaari Joy. Mari iyo inogona kuuya hairambiwi because haisi yangu ndiye hanzvadza. Handimaona inongouya yoenda kuna hanzvadzi, mari hairambiwi ndeyavo. Handika inongouya yoenda kana kuti waita zvauri kuda. It seems as if mweya vanhu vari kugadzwa nemweya waMwari. I'm telling you, ukaona mweya waMwari uchikupusha, God sometimes pushes usina kana chinhu. Inini it happens kwandiri a lot. Handiti ndine madiaries panapa paanogara achinipinda inbox. SIS MELLY ndinoti mune calling ya pamuri isingatoiti yekuti ndozowiramba kuirana nawo pakuti chiprofita ndo pandozotadza kuirana nawo ipapo. Pachiprofita ndo pandozoramba. But zvanenge vachitaura ndonyenso zvona is true, but pakuzonditi mufa kuti amprofita ipapo ndo pandozoramba kuirana nazvo. But vanogara chindiudza vanopinda chichidzi chiprofita dzimweya idzi. Handimona ndine that yekuti sometimes ndine last thing guys, mweya wangu unondipusha kuti chingotora upe. But if I tell you ndikuchinya kana ndikuvhaira ndikudi, but I just want to try and encourage somebody else. Kazhinji kacho that voice rondo wanzo riteerera. Ndakuriteerera now. Ndikangopa zvinoitika kwandirika, you don't want to know, guys. You don't want to know kuti blessing rangu rinoduruka rakaita sei. Mamwe vacho mamwe ma blessings acho anenge achitobuda mu diaries ari mu comment section imo. Ndakarivara ndakatsva nditi pati ndikutora 200 rand ndinopesi mango. Shosho ndikupa munhu ndapa gogo ava kuchecha vari kuchema chandakana cabbage. Ndatora 200 saka ndikutembei chako. Ndisho zvibvunza ndinombonyatsa tembei. Zvakaitika I think 3 weeks back. Ndine 200 rand in my purse, 200 rand. And then kuchechi kubva kwaita gogo vakasimuka chipa testimony yavo muzukuru wavo zvima drugs kupinda kwakaita akatora chikafu chese akachitengesa achidiva akachidzoka kwanga waenda vakawana mumba musina kana chinhu vasina kana pekutangira. Funny enough muchechi hapana munhu akasunga kuti ataura kuti ndichakupai chivana kudi including mai vedu vechechi vakaramba vakanyarara. So ndakabva ndangonzwa same time muchechi ndobva ndangoti I don't have mama muchechi vangaita pa testimony kumberi ndobva ndangosunga ngati ndokupai 200 I've got 200 kuti muwanechi munotenga upfu neusavi nebhodhoro remafuta mubva ndatoapa vanhu vakataka kutochera maoko. Munozati that very same day ndichibuda muchechi ndakasvika kuno kumba kuno kwa kuchibva kuchechi ka ndatosenderwa message ndakuiona post yanga iri WhatsApp. Ndasvika kuno kumba kuno ndati ndichivhura WhatsApp angu dai subva ndasangana ne one of my diaries angu panapa. Andika ndevaiva timu rangu rimwe risinga comment mu comment section. Asi timu rotambira mu comment rinouya pama live but ava comment zvina basa vataurisa va kuti panapa pa diaries tine mbinga. Ndoda kudza chimwe chinhu waicha mufaudza guys. Tine mbinga dzekutodaro. Tine mbinga dzekutodaro pa diaries apa but avatauri. You won't know them, hamuvazivi, avadi kuzikanwa, andika vanhu vakangoti si. Mbinga yangu from nowhere yangoti SIS MELLY. Ndendave nenguva ndakakucreatirai order iyi, but ndandisina madetails enyakakwana. Handimona. Imari ndati muende kunoita zvamoda. Handimona. I just want you to go and spoil yourself with imari drink. I was like, nditovereka message ka ndikangoti zvikanzi saka ndiruda pakati munditumira aida madetails. Ndamutumira madetails. Anambofungira ndangoti mari drink wewo ka 1000 kari kutoya. Inini ndoti kaka 1000 rand pandiri ka 100 ka 1000. Truly speaking, akushora but it's true. Handimona. 1000 rand not ka 1000 rand kamari ke drink, you know, because of the level of anointing yandinayo. Handimona. Kwandiri ka 1000 imari cold drink. Ndochokwadi. Guys, ndochokwadi. Ndakati kamari ke drink ka 1000 ngaya kari kuya. Muzati mukadzi yake akazati message akachipinda kachinitumira screenshot ndakutumira SIS MELLY mari yacho iri kuya. Handika she had sent $6,000. Ndosaka makona ndakabvisa 1000 ndikatumira uyu wemagaro uyu kuti adzike kumusha. Mukona andakuibvisa pamari yangu ndakaipa pamari ndakapiwa chinzide yangu ndakabvisa 1000 ndekubhadharira musikana waya wanesosho kuti adzoke kumusha ushu anzani ushu Evangelica. Hamona 6000
mari drink iri kunzi indai munospoila, just go have lunch yourself. 6,000 from one diary panapa. Akati that's me. Ndikati wakoma mati ndata mistake ere mati mari yechi shikazi ndati ndenyu what smell. Animona, I was like wow mwari ndandakapa tu ndisina kana ndandakapa kungoti ndogara ndo nakatenga zvinhu zvakakwana mumba kazhinji kuti ndizobudisa mari nditenga chinhu maybe ka 1 per week zvinhu zvakagara zvakatokwana kuti aramba ndikangoti mwari zvamunoita so that's how it happens. Handiti ndino blessa kazhinji kacho because I know kuti ndino blesswa. Handika sometimes amwe ndinga kafa ndine vanhu vakawana nondishuwira. Handika kuti dei ndakafa ndine vanhu vakawana nondishuwira kuti ndidone. Ndine vanhu vakawana nondishuwira kundiona ndiri pa down ndiri pa zero ndakadona pasi. Hanoona ndine vanhu vakawana noshuwira toda kumona chitambura, but it doesn't happen that way. Iritori ropafadzo iroro because of some other good deeds andoitawo kunzo kumwari vanotarisa zvinhu zvaunoitawo zvakanakawo nevashoma ivavo vanotendawo vanobva kuropafadza ipapo. Animaona saka it's not only kuti kana ukablessa munhu mabere dzake dzatotengwa idzi akutotengerwa mabere mukomana usho mabere dzatotengwa kai onai panapa patatomira nai akutotengesa mabere dzake usho idzi mabere dzatotengwa idzi amira akapanda tamira akudza kutotengwa mabere dzake. Come on, mabere dzakutotengwa guys, mabere dzakutotengwa. Animaona dzakutotengwa mabere neve mushopu nemaafu akutotengwa neve mushopu. Animaona saka that's how it is, that's how it works. Handiti zvinoda kuti manje kuti uve munhu spiritually to understand how the spiritual things works. Animaona ukanzwisa kuti spiritual things zvinoshanda sei zvinokubatsira. Animaona so guys kana ukanzwa, thank you Charity, thank you very much. Ukanzwa moyo wako chiti ipa even in comment section, even inini nditombora neshungu dzokublessa mumwe anenge andituka. It's just that handisi kuvaona. Ndine shungu dzokuti ndimboblessa one anenge ari ghost uyaya anondituka stereka ndobva ndamuziva ongoti amagatseke ndobva ndambomublessa one something ndomusiya akadaro. Ndine shungu but now ndovaonepi ina handisi kumagrupu emaghost one andivazivi. Two vazhinji vacho nanenge vakablokwa pano pakatanga kuya varivayo papaya, but I really do want to bless one ghost rinenge richindituka rira riri muSouth Africa. Ndantika we forget that taure nezvokundituka kwako kana kudi just to bless you and let you go. Animaona chete. So ndozvazvinoita pakurarama kwedu guys paupenyu. So uchifunga kuti iwewe anditika ndindakapenga ndindakadai, sometimes you block your own blessings. Unobloka maropafadzo ako nekuda kwezvinhu zvaunenge uchiita. Anditi saka mizvikuru semiromo yedu iyi ichatadzisa zvachose kuti tipinde denga. Ichati muzati social media guys inopera. App iyi yakreatwa nemunhu yekuti inogona kufuma mangwana yakabviswa kana kuti yakaita something pasina app iyi. Handika tichikura kwakusina social media, kwakusina Facebook, kwaivonana kwaive nechieta semwe amene mama app akamboya hobuba kaparara. Hanoona totadza kupinda denga nekuda kwesocial media nenyaya dzesocial media, nenyaya dzekuti tinotuka vanhu. Atirambe kuti tituke, motituka chaizvo, but just ask yourself. Handiti just ask yourself, is it for your own benefit? Paunenge wakagara pasi papaya handika kana kuti wakapfeka ghost rako papaya uchifunga kuti uri kundibvarura, uchifunga kuti uri kundituka, imbozvibvunza kuti is it for my own benefit? Wa benefit after wapedza kutuka papaya handika wapedza kuti ndamutuka ndamuwachisa, ask yourself semunhu wenyama kuti ndabenefitei, ndawanei, wandatuka wacho achinja here life yake, mwari avachamuropafadzi here nokuti ndamutuka ndamuwachisa, ari kufa mangwana here because ndamuwachisa. Uchawana answer, uchawana answer, uchawana answer yako kuti uone kuti zviri kuenda papi. Vazhinji vedu tikuramba takamira panzvimbo imwe chete. We are not going forward, we are even going backwards because of the things that we do, because of the things that we say, because of the things that we hameno zvatenge tichingoita so upenyu hauchaende kumberi. Upenyu hwakamira kuti nsi mozoti ndakaroyewa, wakufamba maprofita nemunga kuti vakandirira munyama, wakuakizana tisina mbuya kuti vari kundiroya, ndinongwa hapana kuzvikuroya kwanenge vachitaita, hapana kana mushonga wanenge vachibata, wakazviroya wega, uri kuzviroya wega. No problem Abigail, I'll do that. No problem, I'll do that. I'll do that. Adimona unozviroya wega. Vamwe venyu health dzenyu ngadai kudhara makanguri makapora, kudhara namatira poreso nguva yakareba hausi kupora because of the things zvaunoita chingwa it's all in the name of entertainment. Game tiri kutamba, tiri kufara, uchiwachisa chinhu tiri kuwachisa mumunhu.
ona nhasi uri kungowachisa munhu chituka munhu ka hauna utano uri kungogwambara manga katorora kudai achitaipa kutuka handika hausati wapora pane kuti unge uri busy kupusha Mwari kuti Mwari ndise direction yekuti ndipore uri kutaipa kuti ndiri kunakirwa kunonoka kwako kuchauya kupora kwako kuchanonga kuuya ropafadzo rako dhiri rako remari ranofanira kuziva kuti ndinofanira kuputisa mari apa harisi kuputika mari iyoyo ndozvo zvinhu zvauri kuita tendeukai vadikani ngatitendeukei ngati ndingokudza chokwadi mukufamba umu isusu vekuropafadzwa anointing dzimwe dziri pamusoro pemu mandida kukudza chokwadi makamboona vanhu neropafadzo atakiro yavanoitwa ropafadzo anointing chaichai makamboona atakiro inenge iripo vanosiya kutaisa zvakanaka votekiteki nezvakaipa maititi nhasi guys ndicho ndaichiona kumuwhatsapp group handitika zviri kuitika she does a lot of good things she stood up nezuro panyaya yemwana waya handitika vakafamba nepetro yavo vakadi semunhu wechikadzi but all that we are not looking at that kuti vakagona ipapo takasiya pati yese kusunga umba kwavo kusiya vana vavo vachiita zvavakaita tikanofokasana nepati zvinhu zvavakataura zvisina nebasa rese handi ndo yakana iri kutrenda iyoyo. What about time yavakasunga umba kwavo vachifamba vachienda kuita zvisezvi vakamira semunhu mukati right zvino kana mukada kudestroya all the socialites nditi muri kumadestroya mangwana acha matotisei nhasi masocialites ese aya aparara pasisina kana one ari kuti ndakuda kumira nyaya idzi chinozosumudzwa nanani mubvunzo wangu uri honest nhasi maititi vabva madam bosi vabva vana evidence vabva vana ketina vabva vana simeli vabva pasara pasisina takungoita zvokungotamba muchatukani achazosumudza nyaya dzakadai dzimupoteni kuti asimudze aite awareness campaign ndiani ndiani imbopafungai because as much as masocialites tiri vanhu guys we are human beings tinotadza and you cannot be 100% perfect all the time but mukada kuvabvisa vese paspotlight handitika kuti vasimudze ma-awareness pavanenge vaita zvakanaka ngati appreciatei very way pavanenge vaita zvakanaka ngati appreciate. Let's not concentrate pazvinhu zvakangoipa always tokonzera pachinhu chakanaka chakaipa toteza kumbobvu tinobloka makombo redu whether uri mughost whether uri real we block ndozviziva kuti ndichatukwa guys believe me what I am saying right now handika andinawo ndatuka ndakuti chi I'm just saying randomly handika ndozvati ndichatukwa but it's fine yatotengerwa wena mbambara dzatengwa kumana mapepa bheki ake ma3 mapepa dzatotengwa wenewe mushopa Mwari vakanaka mufunge honai vemushopu makule atengawo atopindawo mushopu mene munhu achibudawo ha imi unai dzatotengwa dzanitombomusekesa zviri kuita hanzvadzi yangu ndina blesser aiwa ndinotenda hanzvadzi yangu thank you my blessing rauyawo kwauri I pray kuti nhasi udzokere dzapera mbamba idzi zvezvichiramba thank you hanzvadzi yangu thank you thank you bless you hanzvadzi shame utoramba uchitenga wena imi zvinhu zviri kutofaya izvi honai umwe watouya uyu umwe murungu uyu zviri kutofaya aiwa Mwari ndinokudaini Mwari munondigonera zvenyu hamusati mambondinyadzisa Mwari hamusati mambondinyadzisa zviri kutofaya shame aiwa zvakuita ndakuchivasiya manje aiwa zvaita ndamira navo ndavapa anointing vatepa into the anointing now I'm going. He has stepped into the anointing now I'm going kaindinde zvangu uyokombera njakumira masere kwangu mona maovhakadho atengwa ese maovhakadho ake yatogwa ese ndiani alright ndiani yellow wangari kukubvunza ndakangoiseva mba makastoma ari kufona umwe andisati tobvutana naye umwe akutofona dai alright hanzvadzi hanimona honai zvinoita Mwari honai look at God see God
see God wo. See God wo guys. Wona izvinoitwa naMwari. Wona izvinoitwa naMwari apa. Tarisa izvaita Mwari. Azvinitwe kuudzwa kana kuti chita sai zvaitwa naMwari apa. Look at this. Ndimwari vazviita mangozvionera. Hapana munhu azviita kana kuti ndimwari vangozviita izvi. Unoona? Mwari ka vanotidi kupisa zvemashure. Kuti hambula zvemachokwadi. Kuti hambula. Saka guys zvinoda kuti ningotaura musarega vurai zarurai makomborero enyu. Guys, unlock the doors of your blessings. Unlock the doors of your blessings. Mega. Sometimes you lock them mega. My blessings are. We lock them take guys. My blessings edu. Say the kuti mavhure. Chikumavhara. Nezvinhu zvatinenge tichita tichifunga kuti hazvina basa. Anomaona. Hazvina nebasa rese izvi ndezvekutamba. Social media kutamba kani. No justification yatinenge tizvipa. Not knowing kuti God takes everything serious. Anomaona. Atitambi navo kaisa tinazera navo. Atitambi navo tinazera navo. Anomaona. Saka maovhakadhi akese apera ndichitoona guys mambara dzatengwa ndaona kabati patenga paya vatenga mapabheki 2 pakaita umwe vaya vakatira futi mapabheki 3 mushopu mame anoatengwa futi mapabheki 2 zvirikutofaya. Saka dzanenge achitauya nadzo jadzi anodzoka nadzo anoenda nadzo nhasi kumba uko dzinenge dzapera. Anoona dzinenge dzapera. Saka ndo nyaya ingoripo guys. Ndatinongokuudzai anditika ngatiregei kunyanya kushongoresa nekudii. You know this socialite ka munovanida truly speaking. Munovanida masocialites musanyanya kuvatuka wedwe. Musanyanya kuvabvarira zvokufunga kudaro. Anti inenge isiri entertainment. Inenge isiri entertainment. Kune kwakuto inenge atove personal hatred. Ruvengo. Regai ndikutaurire the good funny thing about ruvengo. Ruvengo hatred destroys you who is carrying it. Ruvengo destroys you, the person who is carrying it. Runo destroy iwewe ruvengo. And musafunga kuti munhu unenge uchivenga will ever get destroyed. Anomaona. Will ever get destroyed because iwe wakamuvenga. The person actually it can be the opposite, can be blessed. And asi iwewe unenge une ruvengo rwako rwakatakura uchiti ndivenga munhu ndiwe unodestroyiwa. Anomaona. Because mukatasa ruvengo muBhayibheri chamo kunonzi dananai. Love is being preached in the Bible a lot of times. Mwarasati word rekuti love raka appear kangani muBhayibheri handika ndo word raka appear kakawanda kudarika mawords ese muBhayibheri. But you hate your fellow sister. You talk bad about your fellow sister. You want to squash your fellow brother or sister. You want to see the person down and out. You want her to suffer to feel better. It will destroy you. It will never destroy the next person. Later I destroy guys. A typical example of myself. Dem sikasasa ndoni pano. Dem shonzati ndogara hameno mkomba. Ndaka destroy kudara because kune vanhu vasingatondizivi zvachose but vanondishuvira kuti toda kumuona kafa. Toda kumuona ari pasi akadestroywa. Varipo, trust me guys, vamwe vacho vari mu comment section. Trust me guys. Vanenge vachiti uyu anofa kutofa. Asi handizive. Uyu anofa kufa ndakangomuvenga sindizwa ndomuvenga anondibhowa ndomuvenga. Variko vanhu vakadaro. But azvinitadzisi kuti ndiendere mberi. Here I am, I'm still standing, I'm still going. And God is still watching over me because God is God. God is not human being. God is not you. And the way you think is not how God thinks. The way you operate is not how God operates. Mwari vane nzira yavo. Pakashoreka ipapo, pakazvidzika ipapo, panovengeka ipapo. Mwari ndo pavanoda. Panovengeka ipapo. Pamunenge muchiti apa pakavengwa apa. Ndo panosimudzirwa. Makatarisa. Mugosha kuti zviri kufamba sei. Mozopesera makuti vanhu vakuromba, vanhu vakudai. Hapana kuromba. Hapana chiripo. Handiti. Those people who are the most hated are the most blessed. The most hated are the most blessed. That's how it works. That's how it works. Stop wishing bad things for other people. Stop wishing zvamunoda imimi kuti zviitike pamunhu mwemunhu kuti hazvivi zvakaitika. Hazvivi zvakaitika. Hazvivi zvakaitika. You surprised mumwe munenge achitoshuvira kuti dei imba yamaititika toparara. Dei zvikazodai murume yadai. Come on guys, really? Is it still entertainment? Ichi entertainment here.
munhu toishuvira kuti iputsike, and then what? Towanei pazviri. Why do we have to wish zvinhu kusvika pakadaro, kuita varoi kusvika pakadaro, and then we label vamwe vanhu mangwana kuti muroi? Ko iwewe zvauri kutaura nekunyora usi kuzviona kuti muroi mukuru ndeupi apa? Muroi ndeupi chai? Muroi ndeupi? We don't want people to have peace. We don't want people kuti tivanzi vapinda mamarriage vagarawo zvakanaka mamarriage imomo mavapinda. Kana marriage ichidestroyeka ngaidestroyeke ega. Handiti not nekuda kwokuti muromo wako wazotaura iwe kuti hanzi muromo mudei ikaparara munhu iye akazodai. Come on guys, are we not taking this to extremes all in the name of ndinda kapenga it's entertaining? Are we not taking this to extremes? Food for thought. Timbogara pasi unyazozvifunga wega kuti ndizvo here. Tinoshuvira dzimba dzavaiwa masocialites kuti dzife. Mofa pana zvavakaita paya dei vakasiya ihurere. Like really guys, is it still entertainment kana zvakudaro? You are getting deeper. Munyai haumuzivi. Hauziva unambomona achihura, but you have already labeled the person hure. Wautoti dei munhu asiwa adai, and then ukamona mangwana achifamba murodi achiti ndakazosiwa ndakatambura. Handiti, are you going to be happy? Zvinokufadza ugotonyatsoti yes. Come on guys, handisi kutuka munhu, handisi kudi. Guys, usawanikwe uri pakati pevanorangana zvakaipa. Bhaibheri rinodaro. Usawanikwe uri pakati pevanorangana zvakaipa. Ukaona panotukwa maititi, handiti, you go there and like, you go there and put a comment. Uri kuwanikwa uri mukati mevanhu vari kuronga zvakaipa. You are part and parcel. You are an accomplice to that. Darika uyendi. Tiri vanhukadzi tese. Takasikwa nemufananidzo umwe chete. Tinofema mweya umwe chete. Ukaona panotukwa madam boss, ukaenda kunesa like yako, uzive kuti wadziya moto wembavha. You are part and parcel of that. Apana kana chitongwa newe uri kutotongwawo. Marondo kutongwawo nekuda kwezvawaita izvozvo. Let's be water when there is fire. And then I was not planning to say this. Tashitaura nyaya yabhudhama, mino zvazosvika tasvika apa sei? I don't know. Tatiri kufarira zvokumasuro. Tasvika apa sei? I'm not sure. Unoona? Ngativei moto unodzimura pane mvura inodzimura nemoto. Not kuda kuti takunoisa moto pamusoro pomumwe moto, ndakunodira parafini pamoto. You and me, we should be the light. Let's bring light to those who are still in the dark. Let's be the water to quench their thirst for hatred. Until we go and give them water by showing them love. I have decided to take a different twist 10 years. You know what? Instead of and then you become sad and then you start and doing this. Why can we not, like, I'm still praying about it, Kutimari. Is there not a way of us, having a campaign in a peaceful and a manner? We are not going to offend anyone. I'm still praying about that. Trust me, I am. Because I wouldn't want to come here and say, and then ndakutsika futi mshigumwe shomwe handika ndakustepa on people's toes konzi akazodai. Because sometimes unotaura uchitaura zvakanaka handitika not offending ndato offender vanhu zvobva zvakubackfire antimaona. So ndopanotinesa ipapo. Dei Mwari wangu atibatsira semaZimbabweans, imimi neni ivava vashoma vari willing neni handitika tambomira tambobatana panotukwa mumwe mukadzi usawanikwa uchinosekerera nekufarira uri mukati and unoita moto unodzimura. God is watching guys, trust me. If there is somebody who watches zvamusingaoni imimi ndiMwari, because pese patinofamba we are always with him. He watches over us. Ndosaka uchiti dzimwe nguva unoona motikari yenjenga yanga ichida kutokurova kudai unogona kutoinjenga because pane mumwe munhu akutungamirira kuita watch over you uchifamba antimaona. So ngatibatsiranei. Social media guys, it's a platform for us to meet and socialize andika nekufara nekuseka nekubatsirana. Hapana nozondirega ndichitambura panapa chinzi ndaita cancer ndakufa pari kudiwa asane machanzi ekurarama hake kuti vakaitwa so and then people ignores. That should be the platform for that. Kune mai vari kunzi vakandigwembedza mupanze mufunge vashaya mari yerendi. Kuno mwedu ari ku-UK kana ku-Canada arwara. Vanhu veku-UK konde munhu akwire munzei tickets adzike ku-Africa. It should be like that.
but tinoita kunge handizivi the devil ndakambotaura zviya tichitanga kuti muri kuzviona here kuti if you are not careful guys are going to be destroyed by social media in the name of entertainment. The devil akatoona weakest link yedu, weakest point yedu is social media, so he came akagara pano ndo pakaisa bhesi rake, pano ndo pane bhesi rake, and if you are not careful tichaparara nekushaya zivo. Hands my people perish because of the lack of knowledge. Tinoparara nekusaziva, nekusaona, only to have spiritual eyes kuti but is it normal? Is zvinenge zvine mweya mukati, zvinenge zvina Satan mukati. We don't see that. We don't see that. So tinomhanya nezvinhu zvinenge zviri negative because we don't see the positive. Do you know the one person asingaoni chinhu chakanaka? Ndiani? Mune answer. Pane one munhu pasi rese kuchero kuita chakanaka, that munhu will never praise you. That munhu will never say chakanaka. That munhu will never even acknowledge even pagonekwa. Ndi Satan. Ndi Satan chete. Ndi Satan. Ndi Satan ndiye munyengere asinga chero pamutswa munhu akafa apa chinzadziswa to life anotsvaga reason. Saka tarisei kuti where are we focusing more? We are focusing more muzvinhu zvakaipa negativity than positivity. Kana ndituta zvisina sorry, zvisina sense guys, forgive me. But kana zvine sense uri kuzvinzwa. Tinofocus on negativity than positivity because the devil does not want positivity. The devil will never focus on positivity. Nokuti mukangoenda ku positivity ka, you have defeated him. So he makes sure kuti your focus always mutange makafika mablinga dzimakatasa ku negativity. Negativity trends faster than positivity. Pakatika chakanaka pano nasi achitrende. But ndikaita chakaipa ndikakumura hembe dzangu nasi. Ndikatanga kutamba ndakakumura hembe apa. Guys, I'm telling you, ndinoita vhikirese ndichirira. Ndikataura statement risina kukufadzai. Muchandibata. Ndichata 2 weeks ndichirira. Handika muchifamba nestatement ko zvakanaka zvese zviri kuitika apa. Guys, hakuna munhu akasimudza nyaya yemwana wanesuro. Mighty raised that campaigns. Vakasimuka nevoice ravo. One thing I like about Mighty vane voice really powerful kunge rangu. And vakasimuka nevoice ravo. And she took her car, petrol yavo. Vakataka kufambira nyaya idzi. That is tingadeti right now kuva support kuti nyaya yesu tonosvika kupi. Antimaona. But we already tinogona to destroy spirit yavo because of the things that we say and do. And then chibva zvango yofa yakangoloda. Zvinokuziva munozviziva guys, chaitika pana. Mighty zvavakatoita nezuro, vakapusha mapurisa. Vakapusha the child what vanenge vachiona vaya kana vanga vachita weak. Munoziva kuti kuZimbabwe guys vanhu vanoti tinoshanda zvinoenda nemari dzatinopiwa. So you find with mapurisa sometimes vanoti mabonda angu otora doketo kanda kwangoriti closed. Risina kufambirwa. Zvakambotaurwa naZulu kuti masitati people. And vakasimudza awareness. Vakaita kuti mapurisa nyaya iworwe pasi ite noise pasi rese. Why can you not appreciate that? Kuti vasimudza voice ravo iroro. Zvichita kuti ma-authorities nedzimwe nzvimbo vanga vachida kuti vachiona vachiignore nyaya iyi. Zvichafoseredza kuti itotaurwa chete whether they like it or not. Because vanenge vachabvunza kuti why are you quiet? But we don't see it that way. We want to see tinofunga kuti sisu vakataura zvakadai because tine proof, tine background yekumboti vakamboita zvakati apa. Ndo zvinonodzoswa izvozvo, zvodzoswa, zvotanga kufambiwa nazvo. Who does not have a past, guys? Who doesn't have a past? I'm not in I'm taking this first stone. I'm casting Diane. I am casting ye. Asinamboita past, asinambotadza tora dombo uteme. Tora dombo mutake. Kana uri clean iwewe wakachena. Tora dombo muteme. Mwari wako yana saka mbira pakachara mashoko ya tese tinomera so apana notora dombo kakanda because we are all sinners. Tiri vatadzi. Vamwe titori ne past dzekuti tikatodzifunga ka denda igona kudziirisa ka I was going to erase them. But it's my past indifundutse and indishake. Animona. Vamwe munotori ne past dzekuti dzikaiswa pakapo unoita ngocha unotogona kumwa poison ukafa because the past yoyo wakaitsikirira wakaigarira hausi kuda kuti mumwe munhu atomboiziva. You are sitting on top of it because it's your past. Andika tichikura tese munhu wese achikura tinoenda pama stages ekuti totomboita zvakasiyana siyana. Tinotopinda pakasiyana siyana. It's part of life. Tinotopinda pakasiyana siyana. Nokuti it's part of life.
andisana mbona kuti ndakangokura ndichingori straightforward ngakukura tinoto chero vafundisi chero vana chero vafundisi chero vakabvunze vana history. I was listening to chaplain anzani apostle chaplain vaive kuzayoja vachitaura testimony yavo anmona vachitaura testimony yavo vachitaura kuti ndakanga ndakadai ndaipinda mumabhawa ndaidai, but here she is today. She's a powerful woman of God, a woman who is being used by God. Muna kushandiswa na Mwari. Look at Saul in the Bible. Achiri kunzi Saul aive ari munhu aive achizikanwa kuti he was the brutest person Bible rese. Anga asikadi kuzwa munhu anotera shoko raMwari. Aifamba achiuraya, anga ari munhu akatumwa kuuraya kuparadza, anga tori Satani pachake. Anmona, but musi wakapenyerwa naJehovha. Tikaverenga Bible kubva kuna Acts kweseko ndiye akazonyora most of the chapters ari muBible iri. Machapters akawanda ari mubhuku iri ndiye akanyora. Handika ndozvazvinoita, hakuna asina past. David chaichaya anonzi the man after my own heart naMwari. Munhu ari pamoyo pangu. But we check history ya David. Vakadzi vevanhu vaitora. Vakadzi vevanhu yanga iri weakness yake. But Mwari vakamuchinja akapesera ave the man after my own heart. Saka vanhu vatinorovera pachipianiso apa tichifunga kuti vamuno expect kuti vave clean, vamunofunga kuti vakahandizivi, imbotangai mazvoongorora. Asikana musati matora dombo kuti mutemo munhu uri muglass house, tanga wambozvoongororawo iwewe pachako kuti wakamira sei. Unokodzera here kushama muromo wako nekuda kwezvinhu zvawakaitawo uchiudzawo umwe munhu handika kuti wakajola nevanhu hobho nyarara shut up unotaura kuti chi. Unokodzera here kutaura muromo iwoyo nokuti vamwe vacho tinenge takatojola nevanhu vanodarika kana 100, but ndiri kudza maybe munhu asina kumbojola kana nevanhu 10 plus munoziva wedra munoshandisira kuti chiurechi kana ndichiunderstanda zvakanaka wedra unoreva hure handiti kunochinzi munhu anenge akarara nevarume handika more than 1 uniwa kutonzi hure hauna kuziva murume 1. Vangani vanosimuka nhasi apa vachiti ndakarara nevarume 2 chete paupenyu hwangu kana kuti 3. Panowanikwa 4 vanhu vanosimuka apa, 4 people. Vazhinji vamwe vari more than 10, vamwe more than 20. The same applies nekuvarume kwacho. Vakarara nevakadzi vanosvika kana 20 vanodarika na 30. But tinonyora kuti iri hure ngarinyarare iri. Iwe wacho wambogara pasi ukazviongorora here? Wambozvitarisa here? Uri kutaura kuti iri hure ngarinyarare. Iwewo une train yevanhu newewo waunorara navo. Zvinodi. It's just a moment of truth in a peaceful way, in a peaceful manner. Guys, tine rwendo iwe neni. Tine rwendo iwe neni. Chakanaka kana chaitwa ngatisatase zvakawanda kuti approach kana kuti kudii. Andingagoni kuti munhu wese angakwanisa kuti ako approach the way amunoda imimi guys. And takasikwa zvakasiyana. Oh, wonai zvigumo izvi. Wonai zvigumo izvi. Ndo masiyandirano. Approach imimi yamunogona kutoona kuti maybe yakaipa. Do you know kuti munhu yanogona ngatotaura asingatozivi kuti da approach zvakaipa kwaari zvinenge zvakatonaka, because tiri vanhu vakasiyana. Guys, we are different people. Tiri vanhu takabuda matumba akasiyana. Takatosiyana. Saka mukafunga kuti nyaya iyi approach yakadai ngadai, guys, munhu achidhila nema thousands of people, then you are wrong, my sisters. You are wrong. Because uyachati approach iyi yakadai, approach iyi yakadai, approach iyi ndizvo, munhu atove confused, munhu wenyama, patove ne confusion. Tiri vanhu venyama, guys. Kuti kambofokasa mune zvakanaka zvazoitika tombosiya approach iyi yamunenge muchiti yakaipa. Approach yakaipa yamaona iyi womboignore iwe kuti woignore kuti rega ndifokase ni apa pavaita zvakanaka apa. Hazvitibatsirere. Womboignore that voice that mziso riri kutaridza paapproach apa. Womboisa woti Mwari ndipe ziso rokumboona zvakanaka zvaraita. Wombobvisa approach yakaipa isina kunaka iyi. Wombofokasa pane zvakanaka izvi. Unoti Mwari vakuitira zvakanaka here? Mudikani. Unoti Mwari vakuitira zvakanaka here? It's high time. Inini senini nditori munhu. Inini guys, ndotuka chaizvo kunyanyisisa. Hanimona, musandivhundukire. Ndona hangu rudo rwenyu muchifunga kuti ndiri musismela you okay. Guys, nditori right ipo paya zvokutodaro. The thing that I do, ndinopfugamana kuti Mwari
I'm coming before you. Forgive them. They don't know what they are doing. Forgive them. I have been, remember, guys, I was there with Egypta. Most of my life, I spent it in Egypta. I know how Egypt is. I decided to turn around from Egypt to Canaan. So I know, believe me, guys, I know. So, yes, you are allowed to, because you are people who cares about me. And you are people who loves me. You know, genuine people who loves me. But trust me, I'll be okay. In the midst of that fire, that's me. That's me. In the midst of the fire, that's what you know. Hey, you are a very strong lady. No, the Lord is my strength. I'm not powerful. I am not strong, but the Lord is my strength. In any pachangu ndumu nyama, I am weak. I am weak, but the Lord is my strength. Ibo baba pachinzi ndikupiswa ndikugocha baba inindinenge ndakachitoti mwari ndikukupa irumbidzo ndenge ndiri mugomba remoto Shadrach Meshach na Abednego vainamata vari mukati mekutsva vachinzi vatsviremo ngavapararamo vaiti mwari muri mwari vakanaka muri mwari vakatiteka imini ndenge ndiri mukati mokuimba dei muchimboita dzimwe panoita muchiita audio voice video mona ndichitoplaya music ndichitamba gospel ndichitonakigwa full time chiti mwari forgive them, they don't know what they are saying, they don't know what they are doing, they don't know me. They try very hard to know me. They try very hard to know my life. Only you can know. I wish they vangavaza chokwadi mari mavapa upenyu wacho vautaure sterek vaupublishe sterek hanomaona ndizoona ati at the end of the day vawanei pazviri ndatopedza. I don't curse them. I wish them good. Ndotowisha good. Ndosamchena ndiri munhu anokurumidza zvidzora ati ndiri munhu nyama ndorasika chaiko ndotomboita kamwe yekuti sira ndombondibata kuti enda unopopotera anopenga ndotombona ndobaya bata ndoteza kuti ndikupenga ndikudi but ndinokurumidza kuita voice noti this is wrong ndopapa ndodzoka ndichivedwe sorry konzi uramba chokuti watadza wodzokera wokurira kumbira regera watadza ndiri munhu wenyama, it's allowed. Ndokutotadza ndikurarama nditori munhu wenyama ndinotorealize my mistake and I come back and say sorry. Ndodzokera futi ndotadza ndozviona kuti ndatadza because munhu anenge asingazvioni hambodzoka chiti I'm sorry. How many people, how many ghost accounts dzamunoziva dziri brutal dzamakambona dzichidzoka chiti I'm sorry? They don't even regret. Zvotadza kuti moyo yedu yakatosiyana. Zvotadza kuti tese totodila nevanhu two different personalities apa. I realize my mistakes, I come back, I'm not even ashamed. Ndotodzoka ndotsora. Hello. Ndotodzoka ndotaura kuti chokwadi ndakanganisa and I'm not ashamed. Nini kwandiri sorry and ndochinja ndakatunga kuna matoti mwari paupenyu wangu ngandiwe munhu anobvuma kutsiurwa ngandiwe munhu anobvuma kukanganisa ngandiwe munhu anobvuma kuona pakaipa handika ende wedra kuti sorry ngandisaomere naro because wedra kuti sorry guys haribude zvokumhanya muvanhu mozviziva imimi haribude zvokumhanya muvanhu kuti munhu sorry even achinyatsoona ndakanganisa haburitse sorry achiziva haburitse anototry kuzvidefenda by all means. But ndochinja ndakaudza kuti mwari ndinodzoka ndoti sorry muchandituka kuti SIS MELLY manyanya ndoti sorry ndodzokera mangwana ndokanganisa futi ndodzoka futi ndoti sorry ende muchera muchikondiregerera because even in the Bible it says you are commanded kuti mundiregerere. The same applies neanondituka every day akandituka kusvika mumburugwa mangu chemu akadzoka kati sorry ndinotofanwa kumuregerera whether I like it or not. I'll just say you know what, it's okay. Let me tell you what happened. The person probably might be in the comment section. Arimom comment section. Mufurakazi dzanga chitika mazuva apfuura pamusoro pangu guys nandiko kumafira kure. I want to tell you the truth, I'm not there. Kune vanhu vanofunga kuti SIS MELLY variko kana pane mwana ndakadzachara kwazuva kwachita SIS MELLY variko one kumafira kure. I just loved it. I didn't answer. Zvikanzi vanaro ghost, I just loved an answer. One, I don't do ghost account. Andite ghost because ndotaura zvandongotaura ndiri munhu kudaisa ghost ndozoridi. Two, andini nangumbovhera ndakapinda makore kumafira kurema andina mbovhera ndakapinda. Why? Because I believed that it was opened for MELLY. It was a campaign kuti MELLY should fall. So ndine zvindi zvakaita sei zvokunopinda mugroup rakadaro. Right. So zvakaitika ndezvekudai. So I'm just telling you a story chakaitika. The ladies in the comment section I believe because hashote my life panapa. So mukufamba kune I've got three people wakauya WhatsApp. Vakati SIS MELLY they came the same profile yemunhu one yeku Facebook.
imbobata mukadzi ushisimeli. Do you know this lady? So ku Facebook manje akashandisa zita rake. Inini pandakataura naye chiyeni yake pa diaries and na hana kunduza zita rake chairo. Ndandaka save owe kuti pano ya pa live nsakanga noti ndiani. Hanimona. So pakati 3 different people 3 different times. Sisimeli mbotesa munhu zvaro kutaura soka she's very uyu munhu inotori person now. Pekutanga ignored ndikati vedwe ndokuza musandivigira zvinhu zvepi zvamunenge maona mastatus kana. Musandivigira zvikanzi aiwa hatina kuvigira itati imbobatai munhu ushu. Chete mungonzwa kuti mungomubvunza kuti ane problem nemi yei. Ndikabva ndazviignore because I did not want to listen to anything. Pakauya wechi2 andika that was admin wangu weku SA. Akatora this same thing. And ndikati wona kashumbresa. Usandidzosani basa resezvi. Ngatisei zvakadaro. Pazita wechi3 ari ku WhatsApp group. Auya futi inbox kwangu sisimeli same profile. Ndakabva ndati mwari ndibatsirei. You know what I did? Ndakabva ndati ndikaendinde ku profile kwacho mbanenda ku profile. Saka page pane WhatsApp number ndinogona kubayenda kuna ku WhatsApp. Ndakabva ndabaya. Ndibva yanenisa ku WhatsApp. Ku WhatsApp kwakwe ndoni tine conversation munhu wangu wepano. Muri kunzwisa understand me. Munhu wangu wepano. Takatara munhu akatomboya nenyaya yake ku live pano pa diaries. I was shocked and confused. You know what I said? Ndakagara muno motikari ndakati Mari, what have I done to this person now? Munhu yakauya nenyaya yake yaitorwadza akaitaura pa diaries. And it had something to do nenyaya dzerep so. Hanimona. Saka ndamukofenda papi. What have I done? Ndakabva ndati immediately ndakamufonera ku WhatsApp same time. Ndobva yaramba kupinda. Ndobva ndati yagara received ndikandifona direct. Ndakabva ndafona direct. It was on a Sunday yoyi. Ndobva ndafona direct. Ndobva daira phone. Achitodaira katodaira kazvezvo kutoti munhu ane number dzangu dzakaseviwa. Hanimona. Ndobva ati sisimeli muri sei. Ndikati ndiri right mnin'ina kuri sei. Zvikanzi ndiri right. Ndikati ne mnin'ina ndine mhosva newe here. Ndida kuziva pandakakanganisa. Handichatauri zita guys because we solved it, we talked it over kuseruku akakumbira regerero tikakumbirana regerero zvikapera. Tikati mnin'ina nokuti ndaita ndibva ndamutsanangura zvaitika ndaita vanhu 3 vari kungoramba chingoendesa profile yako. Handiziva hangu zvawakanyora. Handiziva hangu zvawakataura. But ndangoti ndibvunzawo in case kana paripo ndikumbire regerero. Because kana vanhu 3 vachingouya vachingotaura nezvako that means handizivi kuti wakanyora kuti kudii. Ndobva ati sisimeli makandirwadzisa zvisingaiti. Isande ndikati inini zvikanzi ndikati the last time wakauya one wakoshera nyaya yako kundakazombotaura newe kupina ndikuzivi iwe haundizivi takangotaura pa phone. Zvikanzi madiaries enyu akandirwadzisa. Madiaries pandakataura nyaya yangu pava vakandituka mu comment section vakandijaja vakanditaura zvakawanda ndakarwadziwa. Ndikati saka wakaona kuti zviri nani kuti utore frustration yako kwandiri kuma group kwenyu ikoko ko wakadi kudzoka back kwandiri. Wakandiudza kuti sisimeli zvataugwa mumade I could have even deleted the live kana ma comments anga ari nasty because normally andifollow ma comments. Andimona andifollow ma comments. Ndai kana live yapera inenge ma comments akawanda maybe 7,000 kana 3,000 kumafura one by one. Guys tema chino ndisina. Ndikati on behalf of my diaries I want to apologize. Andizi akabvati ini ndinokudai zvekudaro. Smelly, I love you zvekutodaro but ndakarwadziwa. So all those comments dzandainyora zvandaitaura kumafira kureva I was looking for your attention. Ndikutaura zvinhu zvakaitika neSunday. She spoke to me nhasi makuseni andifonera ari mu comment section because hamise live ipano. But handiziva kutenga chisasiri kuti chi. Anmona. Ndikati Pati kwandiri you didn't do justice kwandiri mnin'ina. Takataura at length I think for about kuma 1 hour tripa phone. Ndikati it didn't warrant kuti undidaro. Andiwana I don't know what you said. Handizive. Andiwana pati from what vana vataura it seems as if you were I don't know what you said. It was deep or what of which I've never met you. Andikuzivi. Ndinongoziva kuti tosangana pano handikachuya zvikanzi because this lady pakataura nyaya yake anti nyaya yake akaisira panzira haina kupera and she promised ndichadzoka nenyaya. So pakuti tibatane manje ndadzoka nenyaya pataipesana ndati ndikamufonera abati phone ndikatidzoka ndakatomti tidzokere pamachatsi edu tidzokere kumsoroko tikadzokera tese kumachatsi ari pa phone and iye oisawo message ini semunhu anowandigwa message yapa mwe ndiyakatondisikipa hanimona kundodzoka nenyaya. Saka people here vakanzwa one side nyaya isina kupera of the story. So vakajaja based on maybe whatever they heard ipapo. Havana kuzozikwa kupesira kuti azotaura ending yake. Hanimona kuti aiwa after all this is zvaitika izvi ndakazoita munhu ari right ndatove munhu mukuru ane vana vake handika anotori nebusiness rake
that is going on well. Party haina kunge yesitaura ndanga ifanira kuita part 2. Hanmona. So akati vana vana kuzoziva kuti ndakazotena out vanhu vakandijaja vakati nini ndakazodai ndikazodai so nini ndotorione business rangu rakadai ndikati mainini for a business woman and for a motivational speaker, because right now you are calling yourself what a motivational speaker, ndio wakati udati ndikuzopusha ndikumarket kuti ite motivational speaker, of which she still wants to become a motivational speaker. I'll put a link. Andika vanima problems you go to her anokubatsira anotaura nemi because she's been through a lot. Hanmona. Ndikati but now urukuti apa pa account yaitaura isi ghost kandiwe urukuti uri motivational speaker. Who are you going to motivate now? Mainini mchoni kwani mawe zhuzha mninge mnyora zhuzha mchitukira SIS MELLY. Hanmona. Hamusikoti mukangasa profile yenyu yokuti muri motivational speaker. Akabati ndakwenda nobvisa ma comments angu. Ndika zvino muchamawana. Ose. Nokuti ndo of as far as maybe ndinge ndine kana ndakarira 3 days, it means kuti maybe ndairira zve every minute. Muchamagona ose. Chingosiyai zvakadaro. Chingosiyai zvakadaro azvina basa. Antimaona. Mva zvangodiwo tangowirirana. Akanditi ndoda kudzoka nepart 2 yangu ndikati no problem. Muzondudza date ne time muzodzoka. But allow me kuti ndiudze ma diaries nyaya yedu zvakaitika pakati pangu newe kuti ma diaries makanditukisa. Akati no problem. Ndanchitoti pandoya pa live ndozokumbira ndega regular kuma diaries. And because vakandondoona ma diaries vele ndoda kuzo apologize ndega. Ndikati all right. Saka zvinofanira makusena akati ndiye manje nasi. Sorry, my sister, if you are listening, but I hate to say this, not in a bad way, but in a good way. As an friend, I'm saying, she can say, SIS MELLY. Then she took Chironga name to Kuyapa life in Chadi, Kuyapa life. And Dikati, why? She can say, Zimbabwean community, I tend. Terry Munzini, Nas Maxenu. Zimbabwean community in the Kundikana Nayonda each. Dikati, what happened? Diaz on the woods. And she can say, mighty in the years, the mighty Tikuna who are wondering that's why they pin to them Kazi. Sanzada Tower Panap. Ina ndasoto mbozvona ndozvikuitika boza ndiko kumagupa ndizvona zvikanzi maititi vari kuzvavari kuitwa ndikati kupi hanimona ndobva ataura zvikanzi mastreets hanimona saka kukanzi mastreets tongozati group 1 rinenge chitaugwa pakangonzi mastreets igroup 1 rinenge chitaugwa hasi magroup akawanda ndikati chii ndobva takakunditsanangurira mukadzi uya nhasi makuseni ndobva takunditsanangurira zvikanzi ina handifungi kuti ndingazozvigona handifungi kuti ndingazozvigona kuti vanhu vangazonditi ndikoitawo zveni ndingatofane BP ndikati but muri motivational speaker mainini handiti we have to accept it ndozvinoitika uyai kulife tiite life zvikanzi aiwa kana imimi kana mazongona vanhu ndabatsirwa munongodirector chiprivately kwandiri zvokuchaenda paspotlight zvanandichitifunga kuti ndiindezve aiwa kana ndikabva ndamuti right mainini but are you aware kuti you are part and parcel of those people vari kuva muri kuti vari kuita brutal vari evil kuna maiti do you know, sorry to say this, but do you know kuti you are part of them. Zvikanzi why SIS-MELLY ndikati handiti unenge uchikomentawo ndiwo chinyorawo zvimwe chidini wakangana pazvazuro unoyu zvawaita kwandiri zvainzi waita kwandiri wakanganwa wakaidziyawo kamuti wembavha utori pati mbaso saka ndasi zvakuremera nokuti ndimaititi hauna zvekutaura pasi kwandiri wangona zvekutaura because wakati kwandi madiaries kwamaititi hauna mboenda nenyaya hauna kumbotukwa saka wavafilira handiti just be fair my sister akati kana ndikiri zvikazodai kana my sister ndiregererei mufunge aiwa ina kana ndichatoda saka nyaya ndo payangodi payazongoperera ipapo hanimona ndebva ndangosa alright it's okay hanimona ndikati it's okay hapana chakaipa ndichangozoti ndikaona vanhu vanoda kubatsira ndovaunza kwauri andiona wovabatsira. So you see this just nyaya ndaida ngoti ndisame kungokonesa kuti sometimes zvatinotoita mukati mupenyu tinenge tisingatozivi kuti zvinozodika zvigozodini handimaona ende kazhinji kacho navanhu vanokutengesa vanhu vanenge uchidya navo. Judas was betrayed antika by Judas wakanga achidya naye everyday ndiye munhu akaenda kunomukisa handimaona. Saka guys musandidivhete kuti ndidivhete pazvandiri kutaura nditaure dzimwe nyaya ngataure nezvenyaya tiri kutaura dzimwe nyaya ndizouya musandidivhete please anditi. Saka let's strive to do good. Let's not be handitika vana satani wekuti isusu pachedu tinomira toita nokuti kana wangodziya moto wembavha uri mbavha kana wangoenda handitika kana wangoenda ukanolaika pari kutukwa maititi kana kunosekerera pari kutukwa maititi kana kuti MELLY you are part and parcel of that. Maropafadzo edu vazhinji vedu kuponeswa kwedu kuti muviri yedu ite right dzimba dzedu kuti dzimire dziri kusheka right now it's because sometimes zvatinoita nezvatinoona mafinance zvinotengwa mabata anobhururuka zvatinoita zvinhu zvidiki zvatinofunga kuti hazvina basa hazvikonekitani neizvizvi zvinotikangasa zvinhu zvakawanda.
let's be mvura inodzima pane moto. Let's be vanhu vanoenda kunobatanidza vanhu panenge paine musindo, kwete kuenda kunotsikirira nekunowedzera fire. God is watching, madikani. God is watching. Tese, all of us, God is watching. Ndambokudza ndikati wakatadza kuenda kumwe kunhu kuti Mwari vakakustopa mota yako yakaramba kumuka uchida kuenda kupati kwanga wadedzwa, because Mwari vakanga vatoziva zvakanga warongerwa kuberuko, zvausina kunge waziva iwewe kuti uda kuisirwa poison. God stopped you, vakastakisa mota yako. Ati mazviona. So guys, and I don't believe kuti kune chinhu chinonzi evil group. There is nothing like an evil group. It's a choice yatinoita isusu people as individuals. It's a choice that we do kuti no, I want to go and type this. I want to go and type this. Ndoda kunyora zvakati. Ichoice yako iwe. Harisi group rinonyora. Group chinhu chakagadzikwa chikangoiswapo. Handichika iwe semunhu, sedunga munhu. Ichoice yako kuti ndakunyora comment yangu ishi. Ndakutukirira ndichidai munhu anozviita izvi. That this has got nothing to do with group, because group ndokona uri gadzira nhasi ndorisapa. Kana ndisina kutaipa rongoramba chingori group arina zvarinoita, harinyore group arina zvarinoita, ingori group rakagadzirwa rakangoindapo. Anonyora ndisu vanhu, anotaura ndisu vanhu. So each choice is an individual choice zatinoita sevanhu. Kuti ndoda kuenda unonyora, ndoda kuenda unotaura zvakati, ndoda kudai ichoice. Ndikabaya live button izvo zvinchikutuka, ichoice anenda ita inini. Ichoice maviews angaramba achikwira panotaurwa chokwadi, view arikwiri, ndoda tugara ukazviziya. Panotaurwa positivity, tinenge tiri 50 panapa. Tinenge tiri 50. Ugara ukazviziva izvozvo. Chandataura zvazviya kuti nzira pamhi inodiwa nevakawanda. Kuti Satan haconcentrate kune negativity, andotarisa kune negativity ndoko anoda, haabochauki positivity. Saka paunongotanga kupreach about positivity, the devil takes away vanhu vake oenda navo. That's what happens. Exactly, friendly. And one. So she's going to kill me. Amen. All right. Hanze akati, I'm going to kill you to a wrong person. Oh, okay. You're telling things. I don't know. I don't know. And this year, I don't know what is happening. And this year, but I just pray and hope kuti marivanzwa zvokuurayana zvazviya guys, chiurana na Facebook. Guys. Andifunga kuti zvinoitika. Anotora mweya wako ndimwari chete. Anotora mweya wako ndimwari chete. Hakuna munhu anoti kunotora mweya wako Mwari asina kuzvipindira. Andichika, hands, what's your PayPal? All right, chika ndikupe mili. I think ndaona WhatsApp. I'll send you WhatsApp. Takusendera WhatsApp kwacho. That is a decision. It's a talk. It's a decision. Guys, let's decide kuita titira nakanaka. But if you feel kuti zvamunenge mchita izvozvo, it's satisfying your spirit. Zvinoita kuti uve usatisfy spirit yako, uve munhu ari right. Zvichikupa maropafadzo. Aiwa, continue. Who am I? Kuti ndikudza kuti aiwa zvakaipa zvakadaipa. Who am I? Continue, my sister. Continue, my brother. Nditika. Hanzi regai zvikurirane, zvichaonekwa nezuva rekupedzisira. Saka tiripo tese mhunga, ipwa, chii zvese nzimbe idzi takazara ipapo, tikukura pamwe chete, zvichazooneka nekupedzisira kwacho kuti takaita results api. So guys, ini ndakuenda asi ndikudzoka pa live manje. Handika, this won't be this live now. This was a heart to heart talk. Handika, this was a heart to heart talk name. Handiki, but now ndikudzoka pa live, I think manje so ne two ladies, one South African. This platform, guys, has gone international. Handika, tine one South African lady achada kushare nyaya yake that involves Zimbabwe. Handika, then Twitter is Zimbabwean lady. Handiti, arikuda kutauro zvakaoma. Ameno guys. Nyara ndibate WhatsApp. Takava hapa ndibate WhatsApp. So guys, stay tuned. Handiti, weather yakaipa, tetirimo mudzimba yedu, tichimwe yedu coffee. Tichimwe yedu coffee, tirimo mudzimba, tichite yedu my life. And I don't trust your management. Zimba, I trust them as inini manje, I trust them mfunge. But anyway, munhu tichingazote edu chichi inangwa I trust them though.
kana pane zvinenge zviripo chandoziva Mwari vanoona zvanambotaura zvadzimba dzemabwe. It will be time, only time will tell. Time will tell, my sister. Time will tell. Right. Saka mina ndivabata ndatanga ndavabata first. Hanzi sure ini ndoshuwira kuita business rangu asi mari haisi kubatana. You see. So guys, tobatana pa later. Tobatana manje so. Ngai ndivatsvage.